Children brave earphones on go. Earphones on go. See. Booty boy. Ngifuna ndizokuzasa mwana andithethisiya zviri sei muri boy re zviri sei kuri sei muri sei zviri sei ndanimbotanga ndanyora katsamba kangu then ndotanga kupina ndambopina vanhu vaekera vambotanga kukasira kuuya papina chiendera patoni right sister Eunice J Napea sei Marceline Shamu Nyati Maibile Modesta Cherry go sorry Locadia Chadunga Nox Blabla say Shota Pamire Patricia JK Shamu Chengeta Gertrude Jokwe Aru Safadzwa Geti Brenda Machekera Faith Maponda Gloria Masia Definitely Masike Shero Matenga say Dogela say Faith Maponda Nakumoresa Itai Chironga say Maria Mangani Netsi Mgawi guys so pane paipa ndeda kudzega Shen MJ ndeupi uyu ndimizive uyu Shen sister Loka dzidzai mutishe sei kuda kwashe B museka Omi Jumper sei Gladys nerupiri iwe Gladys nerupiri unobva kwane rupiri here kwane rupiri pepe zvene zvira inoenda kwaekera iyi kunzi kwaniko inoenda kwamutarei pane rupiri ka ndichazokudzai imwe nyaya yeso kana ndakafarisa ndokukudzai nyaya yakamboitika nemumwe mufacebook wane rupiri so drama rakaitwa mutifungise maybe ndikauya mangwana ndazvifunga ndoda kukudzai nyaya iyoyo yemukomana wekwane rupiri yeye asi ndichazokuti senemi yake ndiyo here kana kuti haisiriyo kana kuti waingobva kuarea inonzi nerupiri ndatozvifunga izvi zvapo Maria Mangani Esiderera Messi Masara Azvineisia Dada Charlotte Ushokunze Faith Mpona ndakudzokeredza Modesta Katiyo Chinaka Tracy Monita Togarepi Paida Savage Simukai Chamunorwa sei Maria Mangani Uncle Saint Stefan Ethel Chivare Tafadza Mapota sei gatuni vamwe vanyowani tafadzwa sei Leicester Nancy Magawi hazvine mhlanga ise neminonetsa mhlanga kana kuti mhlanga no it's in mhlanga nihlanga nashwakazitokogona ndevere rini Nazvinei nihlanga I hope ndapronounce izvo Ashley Gladys anzani kuvo kai zvakaitika kare zvinhu izvi zvikaita drama I think otoita story time nekuti zvakaita drama rakazosvika nekuma inbox ekufacebook zvikatozokonzeresa nyakanyaka zvaka zvakaoma drama iroro richakuudzai gaisataura zita rake nekuti kuda motomuziva mukomana iyeye but manje gaisataura izvozvo ndozotaura mangwana ndozotaura iri story time mangwana yachoni iri fani nyaya yachoni dzo funny petty and weird Precious Mwanika Caroline Gwagwa sei Erina Muchenwa Mautania Zinyoro Tracy Dube ndakabomuro saka nyasha handiti
pekisai moyo ndamumhorosa pekisai moyo asi makomenzi acho anombota achisikipa nyasha chinyuku mebo danai tsaonga makoni miss fafa ru mtd samson madaura seisei monita togarepi manje ndakuconfuse kandichazi kuti vandanga ndambisa vavantu vanani nometa chikwepe lista ndaona mamoyo mamo seisei abel mavhura besta mutyanda sister eunice yes ndakumhoresai nometa chikwepe rosemary chacha handidi ndikakuudzai kuti sister gladys ka motomuudza nyaya iyoyoka inonomukiridzwa kuti start afresh handidi nyaya iyoyo yanga ine munhu pasi guys apatee kumapurazi futi atikuzivi kuti sei ndakayisikipa nyaya iyoyo ndee kumapurazi nyaya iyoyo guys apa yanga iri fake nyaya futi fake story yakaitwa a big story ikaguma yatoita kuti vamwe vanhu vasataura vese mudzimba umu ikaguma yati ofui no rega ndinyarari ndikatozotanga kutoita story time kanhasi ndodzoka nayo mangwana story iyoyo urita marisen chamunorwa mutatavikwa seisei ationa kuti vamuboxi dok ndakakumirirai kana kuti ndobhosanga nemi muri 200 ndozounza dok later willimai maenzanise seisei kubotswana nashnash seisei felisas masumbukera hilda gambe molinwood joyce napea besta muchada bibi atimboona tione kubox kuti kunani igai uya agadzise stand yake ndimbo tangochiramba achimhorosa vanhu skwada ndikurira nhema ndichazi kuti vanhu vacho mazita chato achimanya nhasi wini pachawo tiri kutaura I think ndononge kumbi ndiane more stories dzakaitika rega ndimbotanga ndaisa kumbi guys so let's allow kumbi atanga aita sei auya yes kumbi zvisei kumbi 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 iya kumbi kumbi hausida kutamba neni why ndatopinda palive era ehe ungoda mbogadzirira iri jastoto ndiri kungo ndanchinzwa but pane zvandanchiita kubackground so ndiri kunyatsooneka handisi kuona kamera yangu I think pane chinhu chawakaisapo chakaita whitish unless uda kukasiya karipo it's okay haisi problem foni yangu yadonha so no it's fine tiri kutongokuona nekukunzwa ndo zvitori bo rega ndiise nyasha nyasha is in the house in the same house with me as well hausi kuoneka nyasha pusha futi foni yeah guys so zvise I feel like ndofanira kutanga ndapa iwo chance yekuti andisorako foni yadonha kuB okay right so I feel like maybe iwo unofanira kumbotanga watiudza the ordeal yawakasangana nayo especially ikoko because ndoziva kuti there are so many things that actually happened whilst you were preparing for this mujeto then maybe kazi ndozopawo an opportunity because I feel like iwewo you're the one ane zvakawanda zvakaitika zisingamboiti said things especially kuSouth Africa ikoko I remember pane zvawakazongowa kufona uchiitika saka chimbotiudza why exactly happened how did it go with you ma-ups and downs what okay ndogonere kutaura ndisina manotsi nosoti ndaswera ndakarara so ndatomuka infact ndambomuka ndabatwa nehope futi saka nandarara futi so handazonzotwa nelife nandangoti rega nditese ndingouya so I had not prepared manotes but nyaya yese inongotanga neku infact uri sei bei
Horrible. Ndakubvisa ndakugadzisa kamera yake. Right, saka Kumbi, talk to me. Okay. So nyaya senenhanganyaya ka. So it all started when doctor came with the proposition from the Comment Association. Kwakauya nechichemo kachauya nevanhu kuti mukomana kwaita nyaya yako ko zviri kunziva nyaya yako ngaisaperere pakungova waita, tafunga kukupromota kukupa bhebhi. Saka ini chakandishamisa ipapa ndechekuti komenti yakangouya yabva yangoti takupa bhebhi, but havana kumbenga vandibvunza kuti komukomana iwoyo zvakamira sei, pane bhebhi here kana kuti havaiziva. Saka takangoti challenge accepted. Saka handiti munoona upenyu uyu koyo unombobuda palife womboenda kumba. Saka kulife uku waenda kumba usvika ungoti ndanzisonizvo okufanira kuita mudheto ende takupa musikana. It wasn't easy, but ndakatoenda neapproach yechiTaliban because kwangu zvangu kunoti netse. Saka ndakangosvika ndangoti tiri kuenda kumudheto, tapiwa musikana anonzi Nyasha. Nyasha musikana akanaka, Nyasha musikana nezvinhu zvake, asi tiri kuenda kudheti. Saka tiri kufanira kuita se kunodzidza munhu. Saka ndo pakatangira mudheto. So the date for me started, the preparation started as early as I was told kuti ndo zviripo. And then we went in kumba uko tikanotaura nyaya yacho zvikanzi ndo zvamafunga, itai zviri musoro wenyu. Ndakati hatisizvo zvatafunga, ndo zvatiri kuita. Saka imototibatsira kuita se kusota zvinhu zvedu. Nekungonyengerera nyengerera isu tumaswitangi twacho tinatwo tatangonyengerera nyengerera kuti zviite. So I approved myself, and perhaps if they are watching, my other half rega titi zvonizvo pakakanganiswa, asi chose chinongoitwa pane zvakanaka zvino maresults anozongooneka. Saka I'm glad kuti we are over this and tazonzwanana kuti this was just a date. Zvatakafila naNyasha patakaita hedu nezuro yaimwe nyaya, but kuramba tikanda zvibregedia iwo. Yeah, it's okay. Bhebhi rake riri kuona bhebhi rakumbi ririko kucomment section ka. By the way, ndangoti muziye ririko kucomment section. Yeah, so mumba mebenzi unongoitawo zviri kuita benzi. So she approved distance as she is, or far away or further away from me as she is. She actually helped for the better part with specifically the food items. I still remember even after the live, we spoke Shero, and I was already having some ideas on the food. It was simply because I had confessed and anga akutodibatsira, because my argument was chimboisa zvema jealousy aside and emotions aside, ini ndikaenda ndinodzoka. That's my approach. Ini ndikaenda ndodzoka. Saka if anything, use this as an opportunity to prepare for us. So there is a lot to be learned in this thing. Saka ngatite se chitondibatsira. So I would appreciate you if you come here as a supporter, as a fan, and give your input. I'm not going to sleep usati. Saka ndakazotanga ndatopiwa ndakazorara ndatopiwa tumaresipi nemachichichi zvikambonzi yogurt. Ndakati apa tini yogurt handizokwanisa kuita se. Let me just put my phone on the charger. Saka takazosara towirirana, and then I spoke to Sharon and Nyasha
because immediately I was not talking to Nyasha prior to this whole arrangement. I only started talking to her given the fact that Pampa Sisina Nyaya. And then we agreed with, but you know what? Nyasha, I mean, Shero and Admire, when they came through, they came with their own stuff. They came with their own unique idea. It was brilliant as it was. And you know what? We are different uh from Anza Sherona Admire. Nyasha, there's not only an age difference, but there's also nyayema preferences. I guess also nyaya yezvinhu zvatino prefer ende zvinhu zvinoti excite. So the moment pandakanzi dinner, I panicked, but after that gave the platform to decide, and also with the help Yanyasha, we then agreed that maybe there are some people who are not meant for dinner. That romantic dress up, cutlery kind of, event planning. There are some people that got meant for something else, and then we agreed to let's do it a picnic. So initially the idea or the suggestion was tokona pambeda takarova mapijama and all that, but then we then realized kuti then kungogara pambeda, there's that lack of seriousness and maybe lack of attention to detail nekungo, that will be a serious downgrading from what you set or Persia Makati set. So fine, unique as our idea was going to be, we needed an idea that was just cool, and cool in a nice way, not cool in a way to say haisitiri mashurugu isusu tinongoita zvauya musoro. So we then decided on a picnic, and then the colors, I remember talking to Nyasha about the colors, the setup, because there was just a lot of ideas that got triggered immediately as we spoke about the picnic. Obviously as soon as tangobvumirana kuti zvonizvochi tiri kuita zvepicnic, Shero being Shero zvakanzi, and this is a surprise. So Shero akabva atoti kana yapicnic guys, this is going to be a surprise. We are not going to to take the cat out of the bag as early. People should realize kutozozviona, because I still remember even kuinbox kwangu, I have a few friends I talked to kuinbox kwangu, and they were expecting me to be dressed up and wearing my suits or nechichi, because ndoyange standard yemdeto, excuse me, ndoyange standard yemdeto. Saka I'm thankful kuti ndinombovarairwa zvangu mukutaura umu, but ndakachengeta secret. I think even vanhu vanotamba neni kuinbox vanoziva kuti wakangonditaudza mbichana ndogona kuzombotaura 1 or 2, but with the idea yepicnic hatakaichengeta mumwoyo, takaichengeta up until the day taingoti muchaonerera zvenyu. So that was also, I think I have to applaud myself for at least keeping it a secret, because taibva tatengesa naNyasha. So fine, idea picnic yasetwa naNyasha, tiri kutaura, we talk. I think maybe takatozotaura to the point yekutoti takazoti asi zvichiri zvemudheto here kana kutoti pane zvimwe, pane akufungira mumwe zvimwe. We spoke because she traveled kuenda kuBangkok, and achiti handisi kurara what. Okay. But for me, I actually took it as an opportunity for us to bond, because guys, it's not easy kuti tite se tingoere kana tasvika palive tongotanga kuti saka iwe unodyei, saka iwewe unoita sei. So I utilized that to my advantage. Ndakati, you know what, the best way yekudhila nemunhu. And remember, there's this perception of Nyasha that Shero had made us to see. Yes, so I wanted to find out if that was wholly true. And kuti Nyasha anonetsa, Nyasha anoita sei, and contrary to
So Toteta says, so part of the preparation involved inini ndichibhonda nanyasha and takabhonda to the point yekuti zvemoyo zvinonetsa unombokuzotokangana wozoti but ndine chimunhu changu rega ndiende. Saka that was also part of the preparation, and then came into the setup, which I didn't have an idea what to do up until the last day. But one thing with inini manje zvinoitika ndezvekuti there are some people vandinotamba nawo, including my very close friends nemachi, they think I'm a bit stiff zvezvekuti I'm not easily aroused and easily moved. So each time I mention some idea, even going out, good guys ngatimboende out or do something different, vanoita excited because vanotoziva kutoti at least ichi chimunhu chakumboita se chakumbonakirwawo. Saka at least one thing I'm hanzi ndine light. No, it's not a light, guys. Okay, let me solve this, because already ndine idea yekuti phone yangu yacrack. Or alternatively, let me just switch off my lights. But you see, kuti it's a bit blurry nonetheless. But maybe yeah. Okay. Yeah, so fine. So what I want to emphasize today, because today it's about preparations, how did it go? The moment I mentioned it, at least to people who are around me, people who are closer to me, close to where I stay, my friends, my sister, they were ready to support. So for me, it became a tech team. And I knew very well that on the other side, Shero is obviously doing the most. Saka kunoku, pane aingoti, I still remember my friend akangouya nemajuice, akangotenga majuice akati mudhara ndiri mushop, akati ukuite mushop, zvakanzi mudeto picnic ndaona kajuice titengere juice. Ndakati vatenga chii? Tenga juice. Ndakanzi but ndiri kuona futi tukuma biscuits tumachichi. Ndakati okay, tenga. So that good friend of mine is just one person who kungoti for some reason anombongofila kungechi maybe mukomana akaomerwa, saka ipapa ingoti munoita dinner mune zvinhu here. Saka time kana zvakakwidza nondati saka imi muri kutoona kunge muri kugara nenherera. Because it's just that random person weyo kungoti chi. So sometime unongodzidza kuti kungone vamwe vanhu vekungoti vano-consider the friendship more important. So even nezuro pandaitaura kuti mba medu mama ne16 people, akatouya negirlfriend yake vakatogara vakaita sei. I will go to that ndokudza kuti who were the people vanga vari mumba vachiona. So so the stuff yakatotanga kuaccumulate before, and then before I knew it, my sister was also having ideas. So ndikungona munhu ari kungoti akaenda I don't know, the Pick Interest or whatever it is called, but it's online where you just, if you have an idea or something you want to search information on, then obongo search. Saka abatoita se ndikutoona munhu ari kuto kwandeshaina natiko nezuro twandikwa search as early as the announcement. So we ended up talking kunana doctor. But one thing I realized ndezvekuti handisi ndega, and there are so many lessons to be learned kubva ipapa pakuti kuti dzimwe nguva ndinongofunga kuti ndinechingosvikira zvinhu zvangu, but ndine chimwe chaunga chinenge chiri kumashure. So ndatoudzwa even because, by the way, I don't consider myself to be the most romantic person. I know I'm creative, that much I know, and izvozvo ndotozvifonera kutoti I'm creative, but when it comes to being romantic, ndinenge ndichinyepa. Ndinoda kuita zvechikudo, like sterek murelationship. If you have noted, handisi munhu uye anoda kunyatsoti bhe chichi approach yangu ndeye
but not kuti ndenge ndichida kurwadzisa munhu. Ndingori munhu anengone chikudu, maybe kusanyatsotamba ndiri mudiki, but kana ndina bei techingonyongorana saka saka all the things zvakaitika, in as far much as I heard the saying yekuti I think I need a bicycle apa paseta apo apa, and bicycle rere kabhasikoro kaike by the way kanga kasipo. Kabhasikoro kaike manje because pane, you know, like kune vamwe vanhu vaive vanogadzira macheya machichichi on the side of the road, maybe muhighway. I think those vari muSouth Africa probably they understand this a bit better, but even in Zim is there. I'm not so sure on the other side of the world, but it's there. Kungoti vanhu vanonga vachingoita more of handwork crafts, you know, muside meroad. So ndakasvika, so ndandaendesa mamwe macheya. Pane machairs andakatenga kuauction the other time anga akapera basa, so ndaida kuti aende panze palone, but manje ndakamaendesa kunoagadzirisa. Ndakangonomasiya ikoko, then marebvu yabhamba ndamasiya ikoko. So pandakasvika ikoko manje akatofara zvakanzi mauya nemari yedu after 2 months. Ndakati ndatouya ndine imwe nyaya yandiri kuda kuti mundigadzirire chimwe chinhu chinongotaura kuti yes, this is Kumbi. Ndobhadhira chikwereti. Saka kumpi mari yangu balance yemacheya, because macheya tatakachaja nedu mari yatatachajana they were 4, so ndaida kuti aende panze, and then ndongoisawo zvinhu zvekungoti vanhu at least ndimbokwanisawo kumbotambawo nevamwe zvakanaka. Saka vakanzi kumari yangu manje tisatotaura nyaya ndo ndabhadhara hangu kachikwereti kangu mbichane ndo ndaiona kuti munhu wangu ndamunyengerera. Saka takambotanga tagadzira, akambotanga ati ndogadzira bhara, bakati bhara manje rinotora zvinhu zvakawanda, like a lot of material yavanoshandisa kugadzira masimbi. Saka takabva tati no, bhara ribude, ngatigadzire something simple but sophisticated. Akamboti anogadzira kamunhu. Ndakati but kamunhu akabude, tikuda something chinoita sei. So asati apedza akati ore togadzira rigitari. Ndakati gitari ndinaro. Abva apererwa zvakanzi kobhasikoro. Vose vangoitawo munhu aipuro achitofa bhasikoro. So pakangonzi bhasikoro ndo pakabva patocreatwa even that song yandakaimbira Nyasha nezuro ndaichofa bhasikoro mudziva. So ndakabva ndatoona inini ndichichofa bhasikoro rere. Wow. So pakangoti bhasikoro mudheto. Ndakanyorera mudheto, but it emerged specifically from the point where you know, pandakafarira the idea yebhasikoro, I just saw it as something creative and it's fine. So bhasikoro zvaro rabva ragadzirwa and chichi zvaro, and by the way someone wandinowirirana naye zvekutoti even zvekundichaja yake ingori nyaya yekuti ndine system yekumbomuignore zvangu. So bhasikoro rabva ragadzirwa chichichi, it took actually a day. Then manheru ndo ndatofonera zvanzi bhasikoro rauya, then still bhasikoro rauya, then I'm like but bhasikoro ira rinonyatsobuda, you know, like andikona kuti pakagara maflowers. Ndakati but isaka zvimastendi tongoita sei, tongoisa at least zvimaflower or something, or somewhere where I would place my candles. So the initial idea was kuti ndiise macandles pamusoro pebhasikoro, knowing very well the difficulty we would have mukugadzira inonzichi mukuzoseta up macandles. Macandles anokupisa kana ukagara pasi sirizvo. Saka saka ndanda idea ngerekuisa macandle, and then pakauya bhasikoro, then I'm like no, macandle haafiti, ndaida kuti ite Luna Park, then I'm like too many things hazvinyatsondibudira. So then totanodzorera bhasikoro ndobva raniswa mastand. So parakauya rane mastand, then at least I knew what to put. Then ndo ndaenda hango around complex. I don't have flowers, I don't keep flowers. I'm not really good with my pets, I'm not good with flowers. Andigone kuita something chandinopota unless ari munhu chandinofollow up kuti chamuka sei, like maflowers kana ndongozvigona chete pamunhu. So maflowers aya andandakaisa, I just had to go around my neighbors. Some of them I was talking to them for the first time,
but it's fine. I just got the courage. And the good thing is, one thing I'm learning, especially with this lockdown and the whole process is sometimes people, they are more interested in whatever you are doing. So I didn't lie. I just said, you know what, my name is Kumbi. Dogarapai number yakati yakati. I'm hosting a dinner date, a picnics kind of setup. I need your flowers. I always see them aganaka. Uh, I can't promise you any money because I'm married. But just genuine and being frank. I still remember knocking so that lady but unototaura nemurume wangu. I didn't know kutoti maruva, there are some women vanotorespecta vakadzi vavo to that point. So pakabuda chibaba chakabuda chine hwapepe hwendebvu zvekuti ndakatomboshaya nyaya yangu. Unozoti it's not easy kumutsa munhu akarara ende baba vepamba vane system. Kana ungori baba vepamba ukanzi muri kudiwa panze nemunhu asiri kuziva unotongowo uchibuda. So I ended up feeling guilty. Ndakavamirira kuti amana pachabuda munhu ndakamuudza kuti ndikukumbira maflower achatsamwa kuti ndozvamungatimutsire izvozvo. So the guy came in, and then I explained myself. One thing, at least if you are going to stay with me, nekunzwanana neni zvekunyasotamba neni, uchanzwisa kuti inini kunyepa chaiko chaiko kuri kure, even ndinotaura chokwadi ndichiseka. Saka baba yabuda manje zvikanzi mudhara zviri sei, but obviously in English yangonye yekungoti ndakati bhobho zvakanzi taurai tinzwi kuti tingakubatsirei. Kumbi chichi. And then as I'm talking, ari kutobhaya akutondiudza zvebusiness rake. I also have an idea yandoda kuisa online and all that. Ndakangoti thank God. Ini ndega ndingoti okay fine, we can have that conversation at a later date, but it's ngatitese ngatimbowane ngatimbowane maflowers. Ndakati it's fine. I'm not so acquainted with the information, but I can negotiate kutaura nefriend yangu. By the way, anganditengera magrapes nemachichichi. He's into that zvakazvichifunzwa nemudhara. And then I got the flowers. I actually got extra, and then to the point yekuti ndakaramba rimwe racho because it was a very huge fuss. Then I'm like, no, I can't take this one because hukama hwedu uchaguka. Ndakapwanya fast, and this looks so sophisticated. Mumba imomo munenge muorchard. Ndakamupinda kamba makaonda maflowers. It's flowers, and I don't know kuti havamboono zvipukanana here, but it's flowers and real flowers, not ema plastic. Mune maflowers. Saka vanga vakutondi offer. They were so excited and they bought into my idea, and it was so brilliant. And I now have the flowers, but I needed also the setup inoratidza kuti tiri kubeach. And Nyasha, because ndikutaura naNyasha on the other side, Nyasha ari kundiudzawo maideas ake aachauya achindiudza. And I'm like, I don't have as much decoration as Nyasha naShero, because Shero Futo, you were always pro Nyasha from the onset, and ndakazvibvuma izvozvo from Gudano. Shero has to support Nyasha. Saka ini ndiri kunyatsozvitya moyo. Ndakati but chicharakidza kuti tiri kubeach. Panetsa ipapa. So if you noted yesterday kuti I had more of a palm. I don't know kuti ongori mupotato here, kwete mupotato. I don't know kuti ongori mupineapple here kana kuti unozamuti unobuda tumwe tukunhu but unoita kunge wekubeach ndo wandaka iwo. So I knew that was the missing piece in the whole decorum. I knew I had a guitar, which was also just gonna play to my advantage with the saka. Fine. Chinhu cheche manje ndaifunga kuti chiri nyoreka because unongochiona achioniki chinhu chechiyeni. So ndabva ndaisa GPS. I put ndakaisa GPS yangu. Ndakaisa GPS because obviously I'm one person are so close. Yeah, it's more of a palm tree. I'm close to my phone, close to my gadget. So I knew very well everything I'm gonna look for, at least GPS should be the starting point. So I said
park near me because I knew I knew there was a park near me, so ndaenda kupark driver. It was a few kilometers away. Obviously these days I don't have a car, but I negotiated my way to a car. I got a car from my friend about mdara itaika picnic, and it's very funny kuti vanhu vanoita se vanosupporta izvozvo zvinhu izvozvo. I didn't know kuti in life just have an idea, anyone can buy your idea regardless yekuti urikutaura nezvei, so long as wasvikawo neconfidence kuti shamwari ndakutoita zvepicnic panapa. So ndakatofonera zvakanzi motikari yaredi, H100 yaredi. So ndakati muri kundipa track sei kuti ndinoita sei? Ndakapiwa katrack ka H100 if you kana muchiziva ka H100, it's a mini truck. Ndangoti alright, since ndisiri kuenda kure rega ndinongonotsvaka. Fine, ndasvika kunonzwi chi, ndasvika kupaki kupaki kwakavharwa now because of lockdown. I think they are avoiding a situation where people vachiita sei. So I was talking to Sister Leah actually pandaitoenda kupaki ndichidrive, ndichiti ndiri kutsvaga muti wekuba. Saka kasi unotodzupura muti here. Sister, ndataura naSister Manjenjenje because I think vanga vabva kutaura nesu idea yavo yepati yavo and all that. Yeah, but mira kumbi munhu akati muti onengwe mapanga uyauya havasi joke here vakati if you find something like that that would be nice kuti mugadzire background inenge nemuti hapasi kupe akabvira. Okay. So doc naye ndichasvika zvangu pavari, but let me perhaps say before ndakanganwa, doc who is that one person are creative, and to the point where even initially ndosaka nasingade kunyanyotaura, the reason ndandichiavoida kutaura doc ndandichitya kuita kuti ndiite pa the point. Siya vanouya vega, vanotaura vega. Continue yako iwewe. Watiri kuda muti. So ndiri kudriver. Driving wakambona driving yemuno, kana kune vanhu vanombonyangira mabhebhi yekuti unotanga kudriver zvishoma nezvishoma, wakusvika pa ndaona muti ndakati my tree. And by the way, Hyundai Fine was too big. I just needed a branch. There was no way yandaitora muti wese. So pandakaona muti ndaitaura naSister Manjenjenje ndakati ndaona muti, but pandaona muti paroda kuti ndipakire kure. So I carried my small pane chibanga chinonzi machete because I knew kuti ndikunodhila nezvinhu zvine minzwa. So ndakuda kunopaka somewhere hapasi kupakika. It's a steep, excuse me, it's a steep area and all that. Saka ende chimbomwa mvura kana zvichiita. Une mvura padhuze? Mvura ndakaenda kureka, it affects the whole setup unless if my sister achiona live akazouya, because aswera akarara. Sister uyai nemvura kana muripo please, mwana anzwa nenyota. Saka kana ndinogona kumbokubvisa pascreen unotora mvura. Okay, it's fine because inyaya dzacho dzonakidza ndimboisa nyasha. Asi kuti ndikutaurire nini manje? Mashura. Taura woga kana ukakanganwa ndokuwedzera. Ndinoda kuti nditaurire zvinhu zvavo. Ndosaka ndaiva ndakagara ndikudze kusaidi kwangu, iye anotaura ega guys. Munhu uda kutonditira musaladi panapa kuti hanzi yekera ndotaura chii. Yekera. Uyu ane zvinhu zvake zvaiita, saka zvandakangoita inini kana ndakati no, handidi kunyanya kupinda muchinhu chavo because ndikanyanya kupinda kuita involved ndichazomukanganisira idea yake yaanayo. Saka regai chi ndimusire ndite withdraw ndogara sure ndingoti saka mazoita sei chingodero kana wapeperepa kumbandira kunoti apa pakati senge miti yangaitawa nauyu ka ipapapa ndokwandikwanisa kutaura zvekuti zvaakazotenga zvimwe zvake paakabva nazvo nokuti wakabva nemukwende yake zvitebhuro zvake wakabva nazvo how she bought them I don't know. Nepechinhu changa chiri kumadziro chete ndobva ndopinda taura nyaya yako shamwari nyasha. Hey guys, how are you?
Ndakadhina chikafu chekuwanda nacho nezuro ndaiwanda nechikafu saka nditangira papi ndotangira pakatarwa nenyaya yemudeto nadzoka Uri pamute kewe? yeah, I'm using your mic. Alright. Guys, nyasha muri kumunzwa here guys? Muri kumunzwa here nyasha? Ndiudzewo kana munyasha muri kumunzwa. Unmute, yes. Why? Chimboita unmute chona. But what did you want? Mute. Sititi sei guys. Vamwe vari kuti chimbotaura but taurisa kutaura zvishoma shoma. Nyatsotaurisa. Okay. Ndandiri kuti izvona nyaya inotangira pakatarwa nenyaya yedet nadzoka. So pakaitarwa nashero edet ndandine idea yekuti vaite like edina ine maflowers pafloor. Ndo yanga iri Mira ndimute sei. How do I mute myself? Okay, tadzoka. I was saying kuti zvona the idea pakataura nenyaya idea yemudeto nadog. Ini ndandine idea ndandinayo before pakaitaura nashero date yekuti vaikwanisa kuitira edina on the floor because taitambudzika nenyaya yetebhuru yedu kuita setup last time pakaita shero date. So ndanda kuti ngatingoitire pafloor. So ainazobuda that time. So pakanzi nadog pari kuitwa nyasha nakumbi ngavaite edate. Ndo zvakangotanga upinda mind mangu and the shero was like, okay, that one nyasha is the deal. Ndo yatototanga nayo. But as for me, I was relaxed. Handina kanombobvera ndapanika. So ndakaenda Bangkok on Wednesday, right? Pandakaenda Bangkok, ndobva ndasvika ndichiudza masavhiro angu kuti kune mudeto uri kuitwa online. Saka pandakasvika ndakangosvika kungonotora everything zvazviri mumba mangu. Ndo zvandakauya nazvo kunoko. Asi chainetsa yanga iri hembe. Ininiwo hembe dzangu kuna shero it was a non-starter. Because anga andiudza kuti nyasha wardrobe mako hamuna chiri kubudamo, hauna chauri kupfeka palife. Panezve. So I was really stressed. Ndakatomboenda kumall ndikanotsvaga hembe ndikatenderera ndina umwe bhururu wangu. So tikaenda mese even kana mumabhero takatopinda tichitsvaga hembe yemudeto. But takaita sei takashaya. So ndakaenda kuBangkok on Wednesday. Ndikarara ndiri paroad. Handina kutombobatwa neweposvika ndisvike ofichi ndo pandaitaura nakumbi. Tichitaura maideas ekuti ichange yakamira sei. Ndo paino vakazoblicha macontract. Kuti umwe akazoenda nekwake umwe akazoenda nekwake. Then ndakaenda kuBangkok. Pandakasvika kuBangkok handavata. Ndakaenda Thursday. Yeah, ndakaenda Thursday. Handinaovata. Ndakasvika vanhu vakandombonditi nyasha usi kurara nei, ndikati pane zvikuitika. Ndikaswera the whole day ndichitsvaga zvinhu zvemudeto handauzviwana. Chandakangokwanisa kungonotora ndandine katebho kandandinako nemaplates nemaflowers zvese ndakazvitora mumba mangu. So pakudzoka futi it was a 10-hour journey, actually akazoita 14 hours. Handaurara. So pandakasvika kunoku ndiri murodhi kunoku kumbe totaura kuti ari kutomwa wine nenyaya yekuti anga ine stress yemudeto. So ndichingopinda mumba I tried to sleep. Ndaita 2 days ndisinawo wata. 2 good days ndisinawo mbobvira ndaisa kana kutraya kuvata handinawo wata. So ndakangopinda mumba iro bhodhoro rewine raifanira kunwiwa nashero pamudeto rere. Ndo randakasvika ndikavhura. Ndikalabusula rese rakapera. And handovata futi ipapo. Shero ndo pakabva ati ndokusiya wakarara then ndoenda kumall ndezvanga ndoita sei zvandoda unonhonga. Ndikati inini hangu handisi kusara ndikutoindawo kozi ndonotsvaga hembe yekuita sei yekupfeka. So pandakabuda ndichienda kunonzi kupfeka kuya kumall. Tichingopinda mall takapinda muBig C. Taida kunotora maearphones. So pandakapinda muBig C ndinotenga mafruits nechichi.
ndobva ndaona kadress kana ndakapfeka nezuro keke ndobva ndangoti Shero uyaone ende kakari kukids section kakari kuvana katonyorwa kunzi ndeke 12 ne14 years unoziva kuti nyaya iripo yanga iri nyaya yestress yekuti unotatidza kutoziva kuti ndodii ndaisweta guys but ndiri munhu uye asingazviratidze kuti pane zvikuitika ndendakatochila zvangu but ndandiri kutotya but ndasina kana anombonyanyisa pressure stereki so patakabuda ndikatobuda ndikatotenga tumapilo twangu ndikatotenga kadress kangu chichi patakazodzoka ndopandakavata ndakangoita 2 hours ndakavata ndobva taenda palive futi Shero akaita live handichazoti yanga iri yani tichibva the following day yakazoita yemudeto nesuro ndakamuka makuseni ndichimuka makuseni ndakatotega ndinowedzera tunhu twangu kozi ndandatenga waini ngawaini yandakaenda ndakatenga Shero akati aiite iyoyo aiite waini iyoyo yawatenga iyoyo enda notenga red wine kozi ndandatenga sparkling wine yemelon akati aisikuita tikuda red wine inotenga red wine iyoyo aiite inotoitwa ngejuice tikati it's okay kozi kuThailand kune time yekuti kunotengeswa doro kwete time yekuti haitengeswi doroka so 11 to 2 ndopanotengeswa doro then 5 to 12 midnight ndopanotengeswa doro Shero akati ukazoda kubuda uchienda na12 unenge wakufanira na5 unenge wakufanira kuita sei kugadzirira tunhu twako saka buda makuseni ndakatoseterwa alamu kandikatopuwa mota yetuktuk kunamba dzetuktuk zvikanzi wakubuda usete sei sandimudzi unofonera nemutukutuku wako waita sei mobuda moita sei moenda so akatomuka ndistori muno akanditi uchiri muno mausati waenda unoziva kuti time yeningi yekunotengeswa alcohol ikapera uchaitengi futi ndikati iripo ndobva ndatokura ndobva ndatogesa ndaita sei ndobva ndafonera tukutuku yangu ndobva ndaita sei ndobva ndaenda ndakaenda pandakadzoka ndikati ndane madhesi ndisiri kuvata Sheroka indichaita sei ndichavata na3 ndovata ndozomukawo kana kuzvi 7 tikadzi iripo ndakagara I tried to sleep and all those I was talking to Kumbi I tried to sleep guys I didn't sleep I didn't even close my eyes Shero was like Nyasha you were saying you want to sleep hauna kana umbovata guys kuvata hope rugare unongosiruziva kuti uchada kusweta palive so ndakati 2 minutes choita sei ndichavata 2 minutes ndichavata ndakatosvika 7 ndakamuka handina kuvata 7 ndopandakatanga kuti orit rega ndibate so pane pandasirira pataida kutsvaga background yechimudeto ichi takatomboenda akati tikanotenga zvimastars tikanotenga chichi chichakuti kana chekuti background kwedu manje hakuna chaachiriko even kana maruwa zvikanzi naShero toenda kuchidondo chiri papapo tonoita sei tonotemba mashi so pesa apa ndaita sei takatombofunga notenga inonzi chinoti mama mashizha chatikana chekuti mawalls ari muno ndebrown so kuti tiite zvemiti nemaruwa izvi hazvisingabude paitoda something chinotonokavha chinotonokavha madziro first then tozoita zvemaruwa atiri pakati pekutendera takapinda mumabookshop takapinda paipa tisina kupinda takapinda kana kumusika kaka takaenda Robinson chinotsvaga hembe hatina kudziwana takadzishaya ndopatakazo pindawo mune kamwe kabookshop tatoita give up tatota kunoshanda nezviripo ndopatakaona uchi hachine beach kumashure tikati tochiwana katodii tototangira ipapo apo tati kufunga kutora mashitsi edu ari kunokuka totomaisawo madziro totoisa zvimastars zvatinazvo tobva tatora maruwa totoisa maruwa that was the plan so patakaona chinhu ichocho tikatoti better good idea tikatochitora tikatofonera Kumbi tikatomuratidza
tikati kumbi taona chii background. Tikatofonera kumbi tikati kumbi taona background. Tikatoita video call akatoiona background akati so yanga ari kuti handina background. Kozi zvakanoita kumbi nezvatakaplanaka zvakasiyana kwekuresa. Kumbi akatiitisa. Unoziva kuti kumbi akatiitisa because the plan was like, okay, we are going to have this a night picnic yekuti inenge ichiratidza something related to a night. Iye akanoita zvake ega nemusoro kutogadzisa chibhasikoro shamari nekunotema matanda kutonotema miti mwana wavaridzi kutinyepera shamari avaisa chituza tengai mastaa tengai chichi kadaro bai ndobva takauya shero anga akarelaxa panze. Mufunge guys, wanga wakarelaxa uchiseka. Mira pakandibatsira shero ndikukuudza esa ndasvika ipapo pakandibatsira shero wanga wakarelaxa achiseka achinditi waindiseka that day. Wakagara panze tikanzi tondisira poku pachi hanzi ndisire poku pasitovu ndichita sei ndichipedza kubika. Mira nezuro ini ndiri busy kusweta. It was around 7 p.m. and mudeto wangu wari kuona 11. Imagine munhu ari kuti ndisire kapoku kangu ndikuyanchita sei ndichikasota. Akatoenda panze akantaura naadhimaya panze saka pakazoita sei ndobva uya ndobva agadzira. Saka panga ari panze ndopandetira kuita setup. Ko setup yanga iri padhoo akadzokera kumwe ndandasvika ngano ipapo akadzokera kumwe akandigira tumwe tumatundu toita sei totasarira akandiudza tumwe akandigira tumwe tasarira akandiigira. Mira ndiri kutodhiswa ndichitoundirwa ndakagara pano guys. Chandaiziva ndechekuti anga ari pako handizive kuti anga ari kutaura nani, but point yanga iripo ndeyekuti anga ari pako. Ndobva saka ndakatobhoilisa nonzi ndichitira kuita setup, but setup yanga isingabude manje because munhu anga ari panze apa setup yanga inofanira kuenda padhoo. Saka yanga isiri kuita sei zvazvisingaite manje kuti ndite zvinhu zvangu. Vandambosunga tambo dzangu mushe ndobva ndaita sei ndobva ndambogadzirana ndaita sei ndatomutumira piki ndikati sheroona ndikanzi zviri kuita ndakuuya ndatomudedza ndikati shero poke yakaita sei yabhoila akauya akasota kapoke kake musotemi akatanga kugadzira poke yake ndotemi ndakatanga kuita sei kuchiita setup yangu. Ndakatora kuisa inonzi chibackground chatinacho chaida kutsvaga pekubatira, so kuchisa chiri chege chachisingakwanise kumira, so takatotsvaga shinda. Iyo shinda yedu yatakambosungisa dress before yakashanda futi nezuro. Manje nezuro yakashanda pakuti takazobata makona background. Pamwe pacho yange yakabata pawindow, pamwe pacho yange yakapinda muloka yakavharwa nekadhoke paloka. Ndobva taita sei tagara padhoo. Ndobva ndazoti ndaita sei ndatoseta katebho kangu chichi ndobva ndati ndakwenda kuita sei kunogeza. Tobva ndakaenda kunogeza apo ndo pakapinda shero manje because pani papasina kunyaita sei pasina kunyatsomira musha. Ndo pakazotanga kunyatsotora shinda chinyatsoita sei achibata achitora maketeni achinyatsoita sei achinyatsoga. Iye pakamira akasweta mwana wamai vangu handikunyeperei, akasweta achigadzirisa kuti background ite sei imire musha.
nekuzotora tumaroses twaturi pasi tikaisa tumaroses chichi nemacandles tikaita setup yedu tikapedza. Then kamupa mudzeto kumashure kumbapinda mbokisi tamuona kuti kune chimuti isu pedu pari blank, hapana kana chinhu, apa hatina light, hapane macandles, and macandles angafanira kuitwa on. Ndobva ndaenda paoven, ndobva ndatora mapepa angu nematishu angu, ndobva ndalaita. Zvakamboramba ka, ndakatoita almost 5 minutes ndiripo ndichitraya kuita on. Apa vanhu kuinbox vanga vatopa live vese vana uncle Masawira akunditi haufa chii chiri kuitika, nevamwe vangu vasingatonzwi shona nezuro vanga vatori pano vachitoona live vakunditi nyasha chii chiri kuitika, we are waiting, chii chiri kungoita, tikungonzwa kuti nyasha but chii chiri kuitika. Apa ndandiri kutraya kuita sei kuisa macandles on. Then ndobva taisa macandles, kambomirira ipapo nimbopa Kumbi mukana nimbomwa mvura. Geizi ndoisa ndidzose ikatangenda ndisandedzisa Kumbi geizi takungopesa yekuside kwedu tobva taisa Kumbi tataisa dhogo tatapedza geizi. Zvasanyanya zvasi kune vanhima zvinhu zvizhinji zvachakaita chokwadi zvake, but the fact yekuti akaenda kuBangkok paiva nemareasons saka Bangkok I was not supposed to be part of that journey. Handitika then kuzodzoka of course akadzoka nezvinhu zvake, but zvimwewo yes handakukwanisa kuenda dzimwe nguva ndokunonoka kuvatawo ndeti akazomuka unoinda ndakavata odzoka maona manje. Asi ndaida kumubatsira hangu kutsvaga muti wakatenderwa nanadhoku paipai naKumbi wacho neuyowo muti une mapanga ndowataitsvaka tikashayiwa tikati kunotozotumwa nemapurisa chomwa toguma takujeri tichisungirwayo miti, ende miti yacho yese yataiona yaiva muzhira kuenda kuRobinson kana kuti kuenda kupi kunhikirikini kuBig C. Nyashakamboti ngatimise tukutuku pano, tamisa tukutuku pano toenda muzigomba tonotanha mashizha rewo kubatana tokwanisa kutana. Asi wedu yatimbode kurara mamiti ememutare unogona kutonzwa ngoda topocha zvinhu tosungirwayo mujeto tozokuvanda tamujeri ndotongoti taitei tatsira huni chaichai ndo tosungirwa. Ngatisiyane nazvo, ngatitsvage imwe option. Ndobva tamboona zvimwe zvepurasitiki zvezviya zvakaita zviloni, vakati ko zviloni zvinozvida here mataipinda muma20 bhat muya muma20 bhat shop nemutokana kuti less than $1 zvinhu zvacho izvozvo. Saka mamune zvakaita zvimeti zvitriangle zvakaita zviri zvemapunda nditi kati ko zvirinyekera izvo unozvida here, bhat handizvidi. Uri selective ka, uri very picky munhu iye zvamunoona kudai kaza handizvidi izvozvo. Zvazvakangoita sebundo wani, handiti zvakaita sebundo unogona kutoisa kumani nekuti tatati unomboitira pamubhedha paka amina kuti vaizoronga naKumbi kuti chii ndisisipo. Ndopa ndati ini handidi kuzonyanya kuziva kuti vari kuronga nezvei. Ndikati togona kuisa kumadziroko tonamira kwete bundo racho sezvo mati moda kuenda kubhichi moisa bundo kumadziro. Tikanzi aiwa toda zvinhu zvinotaridza kuti zvine blue, zvinoratidza kuti zvine mvura inoti vyarara kudai. Hazvina kushata kana mati moda zvine mvura. Katitsvaga kuti kune backdrop here rekuti munoda mvura yacho nyamukureva. Takatsvaga vedu vekuti apa tasaka tagona kufamba ipapo wanga ungovata angofamba uchivata kudai. Kati nyange ukavata iko zvinhu zvacho mangwana unozoenda kunotengerwa nani, nekuti ini mangwana pangu ndini ndatonyarawo apa ndo mujeto. Tazoenda muya ndo pakasharira gungwa rake riya gungwa rakanaka tongotenga gungwa racho. Ndobva tatenga gungwa redu tokuya naro pakugadzira ke backdrop zvokwadi akabagadzira ega. Ndikabuda achazokuti ndakabuda pazvinda pako here ipapo handizivi kana ndakanogara mukoridho masitepisi. Ndinoona sekuti ndakagara mukoridho masitepisi nekuti waifona ndiri kumasitepisi achiti ona mapikicha ndaita sei andakutumira ndagadzira backdrop racho nipa ndodapo wakatuza uga hazvina kushata. Iniwo ukazoita backdrop yako itimizi kuti hakuna uchabuda pazhi tose tinenge totongogara muno. Kana munhu ungoda kubuda pazhi hauchabudi, uchangobuda sei iro raiswa padho. Ndobva ati iwe chirigondita sei chinditarisira poto yangu nekuti dzimwe nguva munhu dzondiafekta hangu. Titarisire poto dzangu ndiripo pazhe, asi kana dzaibva usaita anything. Ndozvandakangomuudza musikana zvake. Asi 30 minutes before ipapo ndakashanda
ndakashanda zvokuda ziya kuteuka haipo pandakashanda dzisingamboiti sisi vachita nharo zvavo vane nharo dzisingamboiti saka ndaivasiya zvangu kuti ita henyu zvamunoda nekuti zvonetsa kuti unoudza munhu kuti aiwa ndakazvishamisa nekuti munhu wakati ndoda kuisa backdrop padhoo kati isu initial tatati tinonamira kumadziroko tonamira sisi vakati nandidi izvozvo ndoda kuisa kudhoo tongotevedza zvamunoda saka kana chinhu chemunhu izvi ndizvandikutaura kuti ndakangoti zvamunoda ndozvatoita nangambokwanisa kukuudzira kuti usaita zvizvi saka unoona manje zvazvinoita manje unofanira kuti inonzi withdraw kana munhu achita chinhu chake and I think vanhu vabereki munatsoziva kuti mwana akandoda chakatika unoti alright wonyarara saka paakati ndoda kuisa apa ndikati alright unokwanisa unozisa sei kanzi ndichabora chakati kuti alright no problem ndobva aita zvaakaita paya ndikatoti design yacho yakanaka ndobva aita example yokutumirwa picture ndiri pazhe achita zvinhu zvake waisada kunyangadziwa zvinhu zvake ndokati hazvina kushata right ndandasiyira panyaya yehembe dzake dzaireva vedu wemunhu unopfeka zvaanopfeka asi ndakati inyika vanhu vanotaurisa zvaizoitika zvokuti vanhu vabva pano vanoenda kuma-inbox votanga kutaura zvakaipa saka indasikazoti kuti munun'una wangu vanhu vatange kutanga kumubhasha nekuda kwehanzu dzake ndodziziva dzaanopfeka ini ndo ndakazvimirira hanzu dzake ndodziziva saka ndikamuti hanzu dzako dzauda kupfeka panapa dziiti pamashemarienzi nekuti vanhu vanoenda kuma-inbox kudoko vanoenda kunototi ende futi vanenge vasikazoti ivo vanenge vakuti wakaona zvatakaunzirwa nashiron nemunun'una wake zvaakaunzwa kati izvi zvazvigoni ndobva ndazviramba zvekutanga paakadzoka ndokubva adzoka nenguo imwe yake yange yakareba sikati asi yanga isingazoti kuti ugare yake pasi yainetsa kuti afunye chisero ndobva ati chimwe chakaita chitukutuku mind you asati akudze mumwe munhu wari involved behind the scenes asati apfumura ndakutomupfumura because nyasha ndatanga kundipfumura right ini ndikangotaura audio yangu yekusaidi kuno kutodzokera kuna kumbe unopedzisa nachatauri uyu nyasha uya wanditi wapfeka udawesha kuti undiudza sei kuti ndoda kupfeka chibhikini chake kuti chinonzi chijambosuti bhikini handizivi kuti chinonzi chisara choni chaakapfeka izvozvi palive stream asi chinongoonekwa zvacho kumusoro kundatouddzana kuti kana unda palive stream ezvinhu hako chibuda nepapapa no problem zvokuzotidzike uko aiwa bodo nokuti vanhu handi kuradhima ndikazviramba kana handidi chihembe icho chachiiti hachitoiti it's impossible ndikati mai mwanaka totoenda kumarket ninotenga madhirezi emaruva mamboreva aya ndo aungatoita kana zvatorambisa handisi kuti chaita sei asi chidhirezi ichocho hachiiti it's impossible ndikati gara pasi toni akagara ndikati wakasapotwa naadhimaya naimi uyu nikirikini unoza kuti adhimaya waida kupindawo kuva mukomiti yacho yekerekera ndikamurambidza adhimaya ndikamuti unoza kuti hazviiti kuti upinde mukomiti yevanhu ava nekuti vanhu ava kaka zvokwadi ndakamusiya gazi chinhu chandiri kuyangochiziva hereni you don't know the thing guys katunhu ndokaida kupfeka ikako katunhu ndokaida kupfeka kungouya akangodero ndo zvaizongoita ipapo andikati no inini vanhu ndovaziva vanoenda kupi vanoenda kuma-inbox ndo zvandandotira nokuti mwana unozoguma otukwa apo otukwa pepe uye pamwe unogona kusazozvihendera zvakanaka vanhu vatora mascreenshots ndikati handidi ndobva admire dzaitibvunza kuti vari kuita timu yeko ndikati haiwa kana ndokudzi uda kupinda panyaya dzavo dzanga uda kuvacontributira handidi ndobva ati ndobva asiyana nazvo but aiva toda kuziva admire kuti vari kumbonyatsaita sei handizozivi kuti azoziziva kuti vari kuita zvekubhichi chichakaitika pachazivi asi zvakazoitika ndezvekuti takazenge tonetsana saka patakanetsana paipai inhau yekuti admire wacho akazofonawo saka paakafona pacho akafona tichinetsana nenyaya yakakunhu ndamuti kakunhu kako hausi kukapfeka hazviiti nekakunhu kakako so iwe uzongototaika ndozvokutoti nhasi manheru tinofanira kutoenda kumaketi tashaya kumashopu ese kumaketi totoenda zvedu ipapo ndinobuda ziya tichienda kumaketi kunotsvaga kadhiresi nekuti waungambogara kadai ende futi unofanira kutsvaga dhiresi rakati free rekuti unonyange ukadini ukangogonerwa unokwanisa kugara pamberi pevanhu pakamera pepe ini kesi vanhu vanoita sei vanotanga kutaurisa bheta inini nditukwe kwete kuti iwe utukwe zvozodzi watiunzira chii pano adhima akati skei unonetsana nekakunhu kemwana iyeyo tione zvakakaita
ndikati unoda kukaona shuwa akati ndione kanhu kacho because pamwe kanhu kacho katori right pamwe uri kujajawo nemaziso ako ndikati orit chipfeka ndobva apfeka chinhu chake chiya ndobva ndachitora picture ndo ndachitumira adhimaya akati zvakanakisa zvisingamboiti ndikati kunaka kana kusanaka kakunga kaspinda pavhidhiyo hazviiti it can't kani kakoko ndikati wakamuona akagara here pandamuti gara pasi paagara pasi ini nhangu ndangoona kuti it can't zvikati hazvinanga nabasa ani ndo timu yacho yekubhichi here ndikati amai mwana akana zvangu nyange mukasapotana muri vaviri dhirezizani ichocho chacho chinhu chacho chaamene kuti chinonzi chiromba kana kuti chii chacho nichocho hachinzi mbambosvikanyasha ndopfeka kajaketi tikati chijaketi chakangoenzana nechibhurukwa chachoni chakangofanana hazviiti pauchanodaiwo uchigara wakadai chisero gaizi munoziva zvokuti unogara pamberika wodai osowo makumbo tione haleluya yese ndikati hakuna hazvigoni sapotanai ugosenderana zvimapikicha zvokuti muchiti inoita kubichi inoita kupikinirana mega muri koko ichi hachisi kuzoinda palive ndakabva ndazvivharisa ndobva tikati hande kumo ndobva taenda kumo yanga taa yekutanga iya bva tatendera bva tashayiwa plus mashopu acho aidhura futi ndobva tabva kubig c ndo kwatikazoenda kunowanira zvidhirezi nechanguo chandandikapfeka chiya bva tatera izvozvo ndikati ichi unoinda ichi unopfeka ichi zvinoita kwete zvawangoda kutiitira katonhuka ika saka mai ndokundakatoshamisika akuona uyu ningirikini nyasha akatopfeka chidhirezi chine yelo chake chiyazuro nokuti kana even yaiti bheki yacho pane chimwe tamuratidza kuti ichi ndo chakadai because hati ndogona kubatsira maideas kana mapererwa chaanga akaisa paflow chiya ndo chatakatoisa kumadziro ipapo ndo pandakateererawo admire for the first time ndakamuteerera ndikati ichi ndokonasa kuchishandisa ichi chakashanda chakanziona admire iyi for the first time ndakaagriya kune zvakanziona admire zvoita the rest ndakaita zvemustrong ndikazvivhara kati hakuna sapotana ikokoko muekera wakapinda admire pinda papi wakapinda mukuronga saka ndo zvakaitika kusaidi kwedu isusu tobva ipapo zvetine zvimwewo obvious zvisine hazvo basa stereki paregai ndichiedha kumbi hai zviri sei taura okay so yes. Pai taura ndabva ndasvika kuorchard kupark kwakavharwa lockdown yakavharisa zvinhu then ndikutotaura pafone. I was on the call the whole way because you know with a dinner date inongounza a bit of excitement, so at least people waunotamba navo kuinbox vanenge vachida kumbonyatsonzwa kuti zviri kufamba sei nechichichichi, you know how it is. Saka ndikutotaura kuti ndasvika pane muti but handina pekupaka ende ndakapaka pese pese kandikutya kuti ndinogona kuita se kupaka pasiripo or you know I don't trust the area. I think ndine mainsecurities akawanda stereki especially panyaya dzembavha idzidzi. Saka ndabva ndatosiya muti iyoyo, so ndakazodrive ndadarika futi pamba pangu ndakuenda the other side ndakutsvaga chichimuti chechi. Ndaona kuti panapa ndinge ndichapedza shiyo yeka 1 ton akakaka unzi katraki kangu kaika rega nditese rega ndiende mufreeway. So mufreeway I know kuti mufreeway nzira dzakadecoratwa, so there's a freeway nearby. Then ndapinda freeway gear number 1 gear number 2 5 ndadrive ndasvika pamwe pane chimuti. Then ndobva ndaita se iyo miti yekwadoki ye ndaita se ndo ndanopaka kumberi mbichana ndakati zano nderipi rekuba machetire ndo ndarisa muhomwe kuti wozvisapiye uye imagine maiwe vanhu vanongoti hezvo kwavada kuita se rega tite se ndidzikise ndo ndarisa mukati metrouse kuti risaoneke. Then ndo ndasvika nchingoitonge ndofarira maplans ndakutanga kutora mapicture pai. So pandakangoona basa randaida that was ndo muti wangu uchiri kumudiki mbichana, so ndakaona kuti uyu aonese kutema. Ndo ndangosvika ndo ndangoti ka1 ndo ndanyepedzera futi kunge ndikutora picture. Izvezvo zvekuita wakambona kana kuchiba pai hai pandakangoona wadonha pasi
ndangogara ndatanga kufamba nawo ndato ende motikari ndandasiya kure kwekuti zvese zvinoitika ndinonegosheta nyaya dzangu pasina motikari at least kutaura uchingoitawo ngowo munhu ari kupenga ndakatoti kana ndakabatwa nembavha ndo ndatonyepedzerwa nge ndiri kupenga nongoita ngowo munhu asina kukwana at least havambooni zvinhu zvakawanda pepa ndatoita sendo ndaenda kumba so at least at this stage ndandane zvinhu zvakakwana hazvo zvekuisa mumba. I think for the deco, because remember my argument was I won't be able to find something as big as like chamama kaisa kumashure cheche, but mumoyo mangu I knew very well the white ndakarisa pasaidi apa pandina kuzorisa hangu kunotyisa handazorisa kwekwe and handakurisa kunochekeka fasta ndakarisa pasaidi so ndaifamba kunge masoja zvezvo zvekuti risa nhingirikini no ndandiri maiwe remember Shero. So my idea was at least whatever I do I don't come across as weird. So for the first time that researcher ndingirini mandiri yekuitoge ndikuresearcha ndikutora mapicture. I love nature, so the best way to get grab or hold of that part of the ningirikini of the tree was just being innovative nekungotora hangu picture nchinyepedzera then ndo ndangobudisa machete rangu. So pandakabudisa machete ndakangoti ka 1 and mutiwo wakatyoka ka 1 kwete zvekumboti ka 2 and ndinotoborelesa kuti ndine simba rakawanda kudaro then ndo ndaita se ndo ndadzorera machete rangu paside ndo ndatanga kufamba ndakatopfeka mapijama saka at least zvinhu zvese ndandisina kuisa pahaleluya unozocheka kazonzi kumba ukokoko nekuda kwemudheto cheto saka ndabva ndatoita se and then I knew kuti so inini one thing I knew very well, I knew kuti imimi you are creative on your side, but I knew kuti also on my side I have the benefit of a white wall. White wall, it's amazing, guys. You can do anything you want with your white wall. You can even change the white wall into another color. So I knew very well kuti whatever I'm gonna do, at least chero ndikashaya chichecho chichatatawirirana, so handina kubhosha ningirikini nyasha. But it was actually out of the realization. Fine, I do apologize for perhaps not sharing the finite details kuti ndazochinja and I'm no longer going with it. But I knew very well kuti whatever I'm gonna do, at least that was a good feeling yekunyasoziva kuti chero ndikadhila nezvandawana kunoku kuAfrica zvichashanda. And I had the braai stand. I still remember Shero ndichifona nchiti I'm also gonna put a braai stand. Makavhunduka futi makati ayuda wakavhunduka ka then isista kutoti kunanyesha isanyama gozi andinochasa breasted mchasa ka breasted was the purpose kumbikwa kuti chinja guys kumbi unochinja nothing in my life kana ukalonga chinhu nakumbika make sure kuti you are on the same page because kumbi anokupirigurira bracelet asi zviro takazoiona bracelet ya no the thing is pfungwa dzangu dzinenge dzichimhanya and fine, but the other thing is also I'm also being considerate because if anything I think we had gotten the wrong perception of Nyasha. So my whole idea of a date was to make sure kuti Nyasha anofara because Nyasha itonge munhu anonetsa kuplease and all that, the idea takapiwa nasisi Shero. So inini zvandakaita I made sure kuti whatever I'm gonna do, brilliant as I would be, unongoziva kuti haiwa ndiri kurova zvinhu zvangu but uchinyasoziva kuti uri kudhilawo nabhei ende kuti unyasodika because you know I guess sometimes if in my dynamics relationship haufaniri kuda kuprova stere kuti uri kuziva zvauri kuita. Saka ndakangoti no, let me also try to stay close. So even the idea yekuzokuita kuti handichaise braai stand, it was actually out of realization yekuti you know what,
these guys might not have a bri stand because chero akamhenga arasa zvinhu zvese achifarisa kuti akudzoka kunoko, and there's no way uyu musikana uyu paakaenda kuBangkok akauya akatsiga bri stand. So ndandamboda kuibvisa adauka negas stove. So so fine, I had a bit of flowers because remember from the previous date I had flowers, and then I have a friend of mine ameno zvaakastada horticulture kana kuti chi, so iye kungomudza nyaya akutondiudza kuti unoisa flower reyellow. Handida kuzoti pana vanhu vekuti ndakangoudza idea vanototanga kuita sei kutoisa maideas, ndakutoudzwa zvekupfeka nekuita sei, ndakutoudzwa kutoti chichichichi, but now came in the next day. So this was just deco, and I think the length of the story zvinoratidza kuti pakaita se papa nebasa, but hatisati tasvika kuchikafu now. Remember ndamboegerwa tumajuice, but then that was not adequate. So with my sister, by the way, andataura kuti ari busy kutarisa paYouTube, and also my sister, she's my elder sister, but anofara akandoona ndichirarama my age. Zvesvo zvekuti kumbi chimboexplora, because handoenda katensa kana ndiri kumba. Ndambenge ndichitaura, I don't know kuti ndaitaura nani pafoni kuti kumba dzimwe nguva ndomboita kunge Robocop. So at least when this creative side of me yakubuda, vanhu vanofara. And my sister pakangonzi picnic, she worked more than the way and akashanda, because even the food and the whole items dzainoningirikina. And once you show me kuti uri kuningirikina, uri kufarira idea more than, because I always believe kuti ndininde ndichifarira idea kunda vanhu vese, but wakandirakidza kuti uri kufarira idea yacho kutodarika inini, you have that enthusiasm, ndinongo kuti she and like this. So my ideas emabasket takazenge taakufamba zvedu tichienda kumall, and you know, there's this one thing chiri kundisvota kunzvimbo kwandinogara. It's a bit pricey, you know. There are some things I know I would get ordinarily on a given day, but kumoyo koko vanofunga kuti ndiri murongo, or vanofunga kuti saka no, like I think ndakachusa nzvimbo wrong. Ini ndichiri munhu mutema, and handisati ndasvika pamari pekuti ndino but ini nekuda zvino kandakagara in and up, you know, you know that thing. But ndinozoona moto manje kuti hauna mota, ukada kuenda kumashopu unotambudzika, unotofanira kuti Uber, apa Uber inenge ichiti 75 rand kuti akomana kungoenda kumashopu kungoda kuno. Saka even mabasket takasvika, and my sister now, at least I think I'm not good with negotiating. Pane kangu kakuzvida kangu kari pandiri, kamwe kaike kaprestige, kaike kekudongonzi tione tasvika. Saka saka I don't even negotiate prices. So kuneka even maflea market ekokoko haasitombori kunze, ari mukati. Handisadamboona flea market yakavakirwa mukati yekutoti this is your flea market. Havatonayiwe nemvura sitakachera maflea market aya ekuti izvonizvo vanhu vanotomhanya kana kwakunaya, ivo vanenge vachitoita it's a nice flea market, and unongochingona vanhu vari kuita kunge vanhu vetourism. Saka like those guys, they expect if you are black, at least vanenge vachingoexpectawo kuti unge uri munhu musvino, kwete kuti black wenini zvangu sekuru saka tasvika. So the basket story, I'm mentioning it because I knew kuti given kuti picnic, that was the main part of the ningirikini. So we negotiated our basket from the price yanga yakategwa, yanga yakanzi 700 rand. I don't know kuti vanoita kunge vanhu vepsychology vanoisa price iri pamusoro kuti munegotiate. We negotiated it kuti 200 rand. So 500 handizoti vanga vachichaja ani, ndakati haingova yakarorina iyi. But the good thing is when I saw that basket, I knew it was a nice basket. So there are some things zvandakatenga for Mudeto where it went beyond impressing Nyasha, but saying these are some of the things I will need eventually. Kana ndakuita say
kana ndakuenda kunhingirekeni, no one will know kuti I negotiated the price for the basket. The basket was nice. Tichitoritenga, we knew kuti we had bought something. And takangoita, so the way yatakatenga takashandisawo strategy. Ndakati nesister yangu, vana ava vana mari vanga vada kutonditengesera ngoma, because vanotengesa ngoma nechichichichichi. Ndati ngatiti unge taakuenda. Then iwo vakabvunza kuti mune mari dziwo unozotaura, ini handigoni kutaura. My sister akati and sister yangu inogona kaZulu nechichichichi ma-local languages, like she knows plenty. Inini kugara kwese kwandaita kunoku ndotongoti ndandanda, saka ipapa ndo pamwe pane kapride kaka kudzidza kunoti netse, ndechingodzidza zviri mubhuku mangu nechi. Saka vanegotiata paipaito tatonzi ende munotora mari ku-ATM, because hatifambe hedu nemari. Ndo tatoperekedzwa nemunhu iyoyo zvakanzi imi makafitira kutiza kuti makasadzoka, bva atotiperekedza ku-ATM. Saka inini zvekuteerwa ku-ATM ndo pakauya confusion yangu ipapapa, because ndakafila a bit weird kuti itsana vakunditeera futi ku-ATM. Indakafunga kuti pamwe akuda kunyengawo sister yangu, because angakaita kuti nama. Saka ndandakamutarisa ndiri pa-ATM, ndakatombopotsa nhamba dzepapini kuti but anyway, anga achida mari, so fine. But at that moment yandakatenga ndo the last time I saw my bank card, so I lost a card. Oh yes, yeah. I lost and now we didn't realize kuti ndarasa card. Ndaenda pepa tatenga tswanda yedu inonzi chijagi basket, mira ndimbonwa mvura. Imashua. Tatenga zvinhu zvedu zvese. Sister vanoenda, saka taenda. Apa sister anga akamira, guys, munhu akamira, and I think it's the first time yaakamira for the first time, like since January, because of lockdown, everyone has been indoors and all that. Saka at least musiyo ndakamboita kuti exercise, so which I appreciate. Saka totatoenda kunotenga, even ma-ideas ezvinhu zvekutenga anga ane list kake, so ndakapedzisira ndati let me allow her to be, and instead of just being the control, I don't know if I'm a control freak, but ndofarira kuita in that position yekukomanda zvinhu, command chero ndakasaita inini asi ndichiudzira vanhu. Saka ndakati you know what, she has an idea, let me allow her to be. So obva aita atanga kunhonga paFerrero Rocher Lady Gwagwa zvavo vakauya vakandisimbisa vakati kumbi Ferrero Rocher yeka wagona, but kuiti itengwe ndakati kana mari yangu yakuenda guys, kana inini handisati ndambodya Ferrero Rocher. Why uri kusimbisa kuti nditenge those things? The 16 stories about it was all romance, but because wait a second, dakubvunza Ferrero Rocher ndo akafana nemu7-Eleven. Ndo mamwe chete. Is this the same thing chete nemu7-Eleven aya anenge ari gold? Ndo Ferrero Rocher racho. Ferrero Rocher. So akauya achikomentwa naLady Gwagwa zvakanzi ndo ari kutengwa ku+44. Inini hangu I knew kuti they were nice, but being a special chocolate, as Lady Gwagwa said it is, handisati ndamboidya kuzvitengera ndega. Each time yandakatenga Ferrero Rocher, I was buying a girlfriend, vamwe vacho vasisipo, so it triggered my emotions ekuti indakambotengera munhu Ferrero Rocher akandiramba, you know. Saka like, maybe no, I think tikutaura Ferrero Rocher rakasiyana. That a Ferrero Rocher ku7. Inakanditira for Hong Kong. I think a Ferrero Rocher is better than the ones that are in 7-Eleven. Sure. Mabigira uri kumaita ka. Ani wali kwa 7 iwayo. Anowanikwa. So kuti ndimatenge, she had to encourage me, kuti motivate, akatonditaura nemutupo, like with my sister toshedzana nemazita, akati kani tengai kani. Ndakati shamwari kusisimbisa sei, ndinoda kudya zvinhu izvozvo before
after lunch because in handioni nichidya chocolate, but fine, we ended up buying Tamaona. Aya. Yeah. Saka, and you know what, Cheryl? The other thing is they are. I feel like they are hyper sensationalized. Anosimbiswa stereki ina handinyanyoonenge akanyanyodero zvekudero, or it's just that I don't like chocolate, but I know kuti it's one of those items ukatengera munhu ka ukatengera munhu anongofila kuti panapa ndenge ndiri kudiwa chero hako chinyepa nyaya yako. Saka ini nangu personally maferero ka ndenchinyepa ari kuya nawo nyashe. Hai. Saka zvokuti sekuvarwa nemusombodiya kuiti ipapa neive nyasha ndichakubvisa approval to munhu ungangodhokonya nekuti ukutaura zveferero zvechiro ndoda kutokubloka takatenga kumaferore kumagrapes kumachichi apa vanga vane idea yavo ngoti vakarara zvavo nhasi vari kugwara vakatenga kumagrapes. Patakazoburana manje tiri kumashopu zvakanzi tenga kiwi, ndakati kiwi ndo chichocho, amene anzi kiwi fruit, toda kuzoita sei, ndakati this is overboard, we cannot buy a kiwi. Kiwi ndo mavise handitozive kuti rinonzi chinyi. So pandanda kunzi tenga manhingirikini maiyaya makiwi, ndakati no. And then takashaya magrapes, and the whole decorum she was envisaging something chinoinfo for magrapes. Ndakati no, magrapes haana basa since tine wine, tinoita se tinonwira magrapes muwine. You know, that was my argument. Zvakanzi ari kudiwa chichi, fine, takazotenga. And then chichira chechi, we also bought chichira nechichi, but those were like things. Remember when I was saying kuti some of the items I will buy for this thing, it's also partly because I don't have opportunity yakawanda yekuzvispoila, at least yekuspoila, you know. So sometimes even if we are buying, I know kuti for some people it won't make sense kuti why did we go an extra mile, but there, you know, sometimes we are so much focused on concentrating nekuti nhamo yedu tabhadhara zvakati taita sei, tabhadhara internet taita sei, and then we forget ourselves. So some of the items, whenever there is a show, or of course pani pangu pandozofila kuti maybe tabuda hedu budget, but it's an opportunity to buy some of those things zvatinenge tichitodawo. Saka although I went extra mile, so ndakazoti ndasvika manje taakutenga grocery, ndopatakarealize kuti handina card. Oh, shame. And then I had to go, ndakamhanya iko kuye kwatandaitira ATM, takanoita se ndikanotsvaga, ndakanovhura mapepa aya. Andoona kuti vanhu kana vari paATM vanenge vachirasa mapepa mukabhokisi kamwe, so kanenge kari pasaidi. Vanhu vakatosvika ndichitobvunyungura imwe, ndakati kadhi rangu pamwe munhu angoita se ari nhingirika, and then I realized kuti mamusina. Then ndabva ndada kuzomboita hangu mobile money nekudidi, and then yange yabloka. You know, I don't know, bhengi racho randiri kushandisa zvaro richiri kundinetsa ndisati ndakurinzwisisa, so ranga rakutondiudza kuti wakaricha limit yako last week, yakutondiudza chivanhu. Saka ini ndatoti zvekutenga zvichanetsa. Then came my friend uyoyo, ndafonera ndakati mukoma bidzo panapa, mari yashota but iripo. I don't know kuti ndakataura chii, ndine system yekuti kuistart kumaswi ndichitaura zvandinchitaura, ebva angodzosa kuti sekuru ava vari kuda mari. Zvakanzi muri kuda mari, obva ndondataura mari yandakataura. Ndondaita se ndotapiwa mari yei, ndondazopedzisa kutenga zvinhu zvezvi. Then and remember kati tichiri kuzama, foni yakuda kudzima, sister yangu akuti makumbo ake akuita se akumurwadza. Ndondati aiwe chienda kumba, ndada kusara ndichigerwa, ndoda kudhaya musoro, then ndogerwawo kuti nyashachi andionewo zvakanaka. Ende zvandambotaura kuti nzvimbo yandinogara ka, isi takajaira kugerwa zve 30 rand 50 rand. Ndasvika musaluni imomo
zvakanzi zvonizvo kugerwa 250 rand. Ndakati ndoda kungogerwa masaidi chete, like it's not full bouquet, ndoda kungogerwa half bouquet, like masaidi. bouquet kugerwa kunonzi bouquet. Izvo zvose tikudzidza maudzi akasiyana siyana. No, you know, sometimes bouquet ndinoperwa chikafu chinonzi bouquet. Sure. Shamwari Shera, sister yangu aenda kumba ka, ndiri kuda kugerwa, aenda kumba atakurana nemugomo yeye nezvinhu izvezvi, indasara nchida kugerwa. So andambokudza kuti ndine kamwe kasense, you know, there's this sophistication iri mandiri yandinonzwisisa to the point yekuti chero wakandipa basa, if you are not careful rinogona kuitwa basa re1 day rinogona kuitwa haro 3 days. I need to perfect. Unozoti ndotofanira kutanga ndafarira chinhu kuti ndiachi appreciate kuti chabo. Saka I don't mind sometimes paying kuti ndiwane zvimwe zvinhu, knowing very well kuti dzimwe nguva zvinhu zvacho zvinoya zvakanaka. So ndanda kutozvisimbisa ndakati I want to experience kuti zvinofila sei kugerwa 250. But there is this black kumbe ari mandira ari kutaura kuti but mufesi makatanga rini kugerwa 250. Iyo bouquet. Okay. Saka saka ini chakazoita kuti ndibude musaluni imomo ndisati ndagerwa, ndakati you know, if it's state of the art as they claim to be, vanenge vachingokuspraya wakambogerwa zvezvekuti unenge uchiita kunge musoro wako usiri musoro wako, vachikuspraya vachikumasaja musoro vachiita sei, like isi takangojera kungogerwa chikonzi deso. In fact even zvemusoro zvemarasta izvi nechichichi handinyasozviningirikina, like handinyanyo enjoy the experience yacho yekungogara. I feel like it takes unnecessarily too long. Ndongoda zvinhu zvinongoti gaga. So the fact yekuti ndaimirira musaluni iri kudhura for that much, for me that was a turn off. Kuti why am I waiting? If I'm paying this much, I should just go kubva ndatogerwa ipapa before I think about it. And chakazoita kuti idea yangu yekutoti ndigerwe imomo isatoita isatovhume inyaya yekuti I asked them for a charger. Ndakati no, if kana ndichigerwa munomu, at least you have to charge my phone. Remember paipa handisisina mota ka, it's on another day. Saka at least makachaja phone yangu, ndakapedza kugerwa ndinowana transport yekuenda kumba, handiti ndoita zveuber zvezve nechichichichi. Saka vakuti havana charger, they only cater for iPhone, and iPhone mutupe ndinongoonera kure, handisati ndamboda so pavakangoti iPhone vachiita ngo vari kundishainira secustom, then I'm like, you know what, ndakuenda kumba ndozotadza kuenda kumba. That was at least it saved my money, handina kugerwa mahara. The only thing chandakazoita ndechekungoti, in fact my friends vakazondozva amdhara munenge maakuzvinyanya, hapana need yekugerwa, because normally ndogerwa masaidi just kungoti mwoyo wangu unoda kugerwa, but for some reason I keep whatever I have here. Saka handidi kuningirikini. Saka ndasvika paipaino ndatosiyana nezvekugerwa, hanzi aiwa no guys, apa hapana need yekugerwa, because munhu yanenge achingokuona face, hapana paachamboti deso yatone gotsi rako, you know. Yeah, fine. So the other interesting part of the process yekuplana, ndakazoti ndakudzokera kumba, foni yadzima, hapana Uber, ende ndakuzoti kune vanhu vanongozviita kunge varungu, hauoni kana taxi, hauone taxi, unotozvirusa. Ndakati kumba kwedu it's only 7 kilometers. Saka ipapapa haminoti ndakazvisimbisa sei kuti it's only 7 kilometers kuenda kumba, rega ndipafambe. Ndakambofamba, and unozoti at least for anything chandinoita ndoda kuipa nejustification. So ndati this is an opportunity to exercise. Gara zviye unogara mumba. Shero ndakati ndafamba shamari ka. Ndakanyasonoti chibaba muri kunyepa. Ndakafamba ka, ndakazogara paside peroad. Sezvinewo friend yangu yanenge mwari wangu, you know, anenge anotumwa naMwari, akangoti achipfuurawo nemoto zvakanzi kwakanaka, magariro eko paside peroad. Ndiri kunyasonoti kumba uko.
Wakabatei maoko. No, at least the good thing is ndanda kufamba neshoka ndisina zvandakabata. Ndandakabata kapaperback because ndandazotsvaga hembe. The nyaya yehembe hayo inyaya iri different, but I think ndichangoitaura mbichana, but ndandakabata kapaperback kangu, but ndaifamba. So ndafamba 3 kilometers, so of a possible 7 kilometers ndakafamba 3, but it was a good. So I hope vanamuite kuti sorry chichichi I exercised guys, because and exercise ndinogara ndakagara ende basa rangu rakatoshata harindiburise panze, saka ndagara manje ndakufema manje. Ava vari kutopfuurawo nepasaidi. Ndinozoti ndakangoiloketa wakamboona Oasis uri mudesert, ndo zvandakaita motikari iyoyo, ndakailoketa from afar, ndakati uyu ndibhidzo chete uyu. Saka achiuya so ndakaita kunge ndiri kujamba murodhi, ndakati Mutara Bidzo chimama. Akatoshamisika, ndofunga akatombotika idzi dzakurasika njere, but ndandanyatsoona kuti kumba handisvike. Kana ipapa ndandabvofunda mira ndigare bho. Ndava ndatakura mvura iri kupi yapera yemvura. Ndinayo ndauya ne5 liter. Hasi kumbuka kundifenza usika umana. So but ndakunopedza zvangu. Then pahembe chachaitika manje. So avo ava vekwangu ava vari kutonga makore ano havadi maruva. So hembe dziri floral vanoti zvonizvo havanyatsodzifariri, ende inini dzemaruva ndo dzangu. Kungoona maruva chero dai riri ruva reblack, ruva ndorifarira, handidire kuchengeta, ndorida riri pahembe ipapo nchingouno like. In fact, not kuti ringe rakawanda chichichichi. It's just zvaitaurwa nemwe munhu kuti trend ingoripo zvayo. I don't know kuti if I'm that trendy though, but pane chinhu chani chandofarira. Ndofarira idzodzo hembe dzakadero nechichichichichi. So hembe iyi ndaitenga. In fact, handakutobomudza tatawirirana hedu kuti so it's not only Nyasha who felt kuti ndiri kumuvharira panze zvatawirirana ndiri kuenda paside. Uko tatowirirana kuti ndichapfeka a plain shirt, knowing very well kuti it was a passageway yekuti ndingobvumudzwa tichienda kwamurida kuenda kwacho, because hanyaya dzekuti uri kuenda kumudeto uchinodhekoreta madhekoretor aya hadzibvumiwe zvekutamba. Saka ndanda kutongosimbisa kuti aiwa no ndichapfeka hembe dzamunodo dzedze, ndombopfekawo zvimasheti zvimabvurubvuru zvinenge zvichingodiwa amenoto zvinenge zvichiitirwei kana kuti inyaya yekuti ndechinzi ndisaonekwe stereki kunze uku, saka ndechingodzipfeka zvese. Saka inini manje ndasvika mushopu kungoiona yemaruva ndatongoti ende mushopu imo vanondiziva, ndati I came to fetch my clothes. Zvakanzi hausi kuedza here? Ndakati handichiedza kupi, medium is medium for all. Ndatotora sheti yangu shoti rangu ndandinaro kumba, then bhutsu ndakazoita sei? Bhutsu ndandinatsokumba here. Bhutsu ndandinatsokumba. So ndaida sheti chete newatch nemabhingo. Mabhingo ndo izvi zvinopfekwa maziso izvi, because ndaida, but manje mabhingo ndichingopinda palife manje ndaziva kuti zviya set up manheru, saka chibaranzi manje wakarova mabhingo eblack iwo uri kuita zvemanhiki. So ndosaka wakaona handadozomboda kushaina naizvo stereki, ndava ndamabvisa ipapo. So mangwana manje ndasvika kumba, kasheti kaikai manje kemaruva kakuita kunge kavhesi, kuita kubata so kari kuita kuburisa 6 pack panze. Ndakati ndikubudisa 6 pack. Haipapa manje. And my sister zvake, I think also she has a sense of anongozivo zviri trend, or maybe takangofanana since tiri, even my girlfriend zvake anoita kakunzwisisa hake, but kungoti chete pamaruva apa hamena zvona nesei, mashoti nemachichi zvese tinowirirana, but pamaruva apa patone dambudziko. Saka ndichingosvika kupa zvakanzi hembe bho, but yaita diki. Ndakati apa ndatombonziedza shamari, but ndaramba, ndakati medium is medium for all. Ndakazoti ndakudzokera shopu iyo inonetsa kudzosera zvinhu, amenoti vanoita sei. Ndakangosvika ndakati this medium you sold me is medium for white people, ndoda medium yemunhu mutema. Inini
murungu wemakundiziva because ndongoya nchiita majoke mushopu sakanzi because it's you are going to change. Saka vabva vatondipa masoksi nechichi mushopu imomo nerimwe shot for free. Vakati a regular customer and saka ndakatopiwa hembe and mushopu imomo svakanzi if a promotion even zvacho zvandandatenga vabva vataura kuti you are just an amazing soul because you are buying hembe dzemuwinter dzemusummer muwinter. So pandakasvika ikoko vakatondipa like ndakatozoya ndane paperback ranga richirema nechichichichi and then ndatopiwa masoksi nechi even mabhingo ndakapiwa mamwe but the color zvayo it's not something I think zvandofarira and then idzodzo dzemaruva idzi ndakava ndapiwa imwe I don't know kuti voi vakandifarira but each time yandinosvika mushopu imomo I make a lot of jokes even about the way dzavakaronga zvinhu and all that. Saka then tatozoya kumba and then that's how we arranged everything. Macandles takaita sei takabatidza. I had matches, I had everything and everything zvakafamba zvakanaka. I'm just thinking kuti is there any party yandanga ndamisa, but the most thrilling part of it all was pandakafamba neshoka. Guys, ndakanyatsogara pasi ndakafunga mai vangu ndakati asi mai makandituma kunyika yevaranda kuti nditambure here. For you guys maita makwikwi ekudhudhudzira mabhodhero maitya kaimi? Yes, but ndakakudzoti ukono usingatye uri muroyi. You need kuti uve nematyira mbichana. So each time yandinoti ndakapiwa project or an assignment ndakaona nchivhunduka ndinofara because I know kuti it's that stem. So pandakaona kuti nyasha at least because nyasha I already saw kuti muTaliban munhu akangojamukawo zvake, but at least pandakaona a bit of panic on her side, then that's when I knew kuti at least nyasha it is gonna turn out well. And the other thing maybe just before taita say there was also, because remember I was also worried kuti who will be nyasha and nyasha achaita se iye nyasha wacho pamwe ane kaidea nini, so I made sure kuti I befriend it doesn't make sense kuti ungonotanga kungoti baby ndakwigira chocolate usati wanzwisisa kuti is it something close pamwe hatombofarira anofarira sadza, you know. So at least ndakatamba naye to the point yekuti we even rehearsed a bit of what we were going to do. So I know kuti yesterday the song vati utando rinonzi rudo, it sounded like it was random, but we did that kuti what do you think could be my PowerPoint? Akatoti hai maybe wakamboimba. Even some of the questions we takatombointerviewana kuti because nyasha akatondipa warning akati ndinovhunza, ndakati chimbovhunza toni, akanzi rastero rwakarisirei. Ndakatorwawo nehana paakatondivhunza before live, takatombosekana zvakanzi hawatadza kupindura iwewe chichi, and she's so sweet by the way. Akatombondiudza kuti unopindura sei, but for me because it was a different question and you know kuti nezuro ndaimucomplimenta, I was complimenting her genuinely for asking relevant questions. And for me, the fear, haisi kufunzwa zvinhu zvakaoma, because I would have easily said nyasha ndibvunze zvinhu ondiudza kuti topindura sei kana pane mhinduro. But I was not worried about the questions. I was worried about at least I know hangu ndakazomubvunza kuti what makes you feel ndakati what turns you off, and then ndakazomubvunza kuti what turns you on. Ipapo zvangu ndinenge anga amawaini zvawo, but not mawaini andandano but we rehearsed a bit, and for us that was cool because takawana even izvozvizvi I don't think kuti ushamwari hwedu hungapere nekuti date yapera, zvisinei nekuti tinenge taakutsvagana zvedu zvekubatwa nemweya yetsvina, but kuwirirana chaiko kwekuti it was a friendship yakasetwa. I got to understand zvaanoita nezvaano aspire to have in life. So that's my story, but yeah. By the way, then, should I go a bit into the people vakazouya kumba vakagara? So yeah, taura.
the moment yandakangoisa that thing chawakaisa palive chechi, ndakatongoona vanhu vaakutongoti vari kuuya. So kwakauya mwana wemuzukuru wagogo waameni ukama hwacho, but vava vanhu ivava vakauya, they drove all the way. So pane family yakauya vari 4, and then I was worried about social distancing. Even pandaigara vakatomboti kumbe kwenyu kasima kuita chechi, you know, because vakauya vari 16. And when I say 16, it's not a falsified number or number meant to exaggerate. Vakauya vari 16 and I didn't know what to say them. Saka takazoti, and then came my friend weanomira neni chero mukufa. Ini ndinotombomudisappointa zvake because ndine system yekuignore. But akauya nemusikana akauya nemusikana wake vakatouya even masetup nekuti, oh, by the way, it could have been worse zvandaiplana, because the whole idea is I knew kuti I'm planning so much, but maybe vanhu vanogona kusaona zvandaprepare. So the idea was to bring in a mirror. So takatomboda kucontemplate on buying a mirror with my sister. A mirror inenge ichiti muchindoona pacamera, because that was idea, and they suggested that people should see me, but they should see the background of what is happening, and I don't want to be far away from the camera. So ndaida a mirror that would reflect from behind, so much that if in comment association you could see what is happening behind, kumberi kwema candles and the basket rakaita say and all that. So the idea mirror, what only stopped us was money, because grass akomana ndembozoti grass rinodhura kudaro, saka grass 2500 ndikati grass rekungozviona face. But I wanted a big mirror, by the way, and then there was someone who offered to give me a mirror rakakura to that point, but my argument was, Shamari, your mirror is too big, I cannot risk taking it to my place, the mirrors of Kanyika. Ndipo zvinhu zvekungoti like, in fact, don't even give me. So ndakazoramba mira ndakati, you know what, pane effort zvinozongooneka, and that's why takazoti even macandles chero akasaita akasanyasobuda tinogona kungomarakidza initially, then tosomadzima zvedu, at least ipapa takawirana nanyasha, and we all lived to that. And then vanhu 16 vakauya vakasanga vadawo kundinokera mudhoo, because ndandasvikira mukati, but I'm not going to get to the reason why vanga vakundinokera, but yeah, ndakangonzwisa kuti ndine mafani, and unozobuda hako wakushaina ndichisimbiswa zvangu, ndichida kubiwa zvangu palive panapa, but kuna vanhu vanenge vashanda. Yeah. So ndonyaya yangu iyoyo. Saka zvandiri kuita pakumbi kadamboedza dhoku vangotaurawo kapatka, ano kuti dhoku vane kasaidi kavo, but inini aino kuti hauna kuda kutaura pakuti what inini nichataura on my side, because I have to also address in case they are watching right now, so I'll just break the ice tobva tangozvipedza nditi. Okay, that's fine, perfect. Cool. All right, ngandise dog. Dog. Hi guys. Dog hella. Did you say? Did you say? I say boys. Tutangira papi. Amena pakunyoresa my assignments. Okay, yeah, I think you guys you were sharing the organ things a bit, because when I suggested the comment section you do kumbi na nyasha mu pamdeto, I didn't mean to be involved. Yes. Akuti chibregedia chidzokere kwa chanchi. Then mamangoni kwanisa wangu mningiri. So yeah, you know, at first I thought it's just a simple thing, but Papa Sara day 1 to the mudeto manje, I'm like, Tina Kayandusia. I don't even I just was here doing say and whatsoever. Then I asked Kumbi to I told Kumbi to write me a script as to as would okay, if I'm going to be involved, I need to know to okay, mudandi feature pap ndopinda at what point, ndopinda after how many minutes, or matter you know my call up points kuti ndize to okay njapinda up. Then ndapa Kumbi that assignment, I think on Saturday, and I told fellowship I only muriangu tichito nambata zvedu kubva vanisenderachi
yeah abva PDF akakalistwa zvanga vachida zvacho. Sakumbi the way he did on me ndaiva zvanganyanya zvinhu that kumbe angopa a rough idea then obva angothrow on. Ndova ndakatozoona kuti like really I need to work something big here. So then come Sunday morning okay kumbe akanyora kati Dokani munogona kuita kana mapoem chichichichi. So I haven't prepared any poem. Ndakatanga kutoprepare mapoems angu one. So ndakatoprepare about 3 poems. Though ndakazitaura angu one. Then on Sunday when I was doing angu ma rounds angu ndasvika parobot then ndaona these guys vaitengesa tushiri tutorial. Then this is about Mteto, so it's about 2 guys who are in love. Let me just buy these 2 beds to represent the 2 love beds. Then ndatenga angu shiri yangu yeah. Then the difficult part was the issue it's a beach date, you know, can come date to beach and to design my place to look at to beach. Yeah, that one now. But it's on a Sunday, you know, like I said, they go to, you know, about Sunday, but time imagine after that, shit, this is too late. My shop is out of far. I'm not gonna do it. I got a beach. Then another one the garden the den. Some is my similarities not okay. Chimudi chino palm tree, but it's not a palm tree, but chino maruva zvinoita zvinobaya kumberi kana iziya kana waenda kumaruzevha vanoziva chimuti chinogadzirwa fiber vanochiti konjeri something like that, that kind of thing. Sana ndatora muchigero changu ndatanga unocheka nditange ndikutrima zvoroti some people who stay pacomplex pedu vaitoti plus vanofara kutrima maruva ndicheka zvimasizai zvakamira zvakadai vacheka ndakatocheka zvakawanda zvinhu zvakatosvika 20 ndoenda ndakabata chibhanduru changu avana kuti ndararume ndina garden ndasvika mudeni then ndatora because ndaida kugadzira more like, you know, that Caribbean beach zvimiri zvandaimbosuggesta izvozvo but pamba pedu chiripo manje but chakarebesa manje pamuti saka zvandainyatsoda zvamudenga kuti ndikwire mumuti manje zvasingazoita unozodonha murume mukuru ukanyanya sana let me try to kugadzira ndega then ndatora a stapler yaya ndatanga kustapler ndichigadzira chinyatsobuda chakaita zvakanyatsoita kunge, you know, the way it was. So now ndakugadzira about 3 then ndatorawo ma-artificial zvebrown zvazviripo those artificial zemba mamadhamu ndakufundirawo madhamu asha ndikaimboshandisa maruva ako for the presentation ndaisaisa then I knew kuti pamudeto obviously my baby they like my teddy bears and whatever, so I remember ndakatenga teddy bear red but obviously ndangoti una madam toda kutengera teddy bear ndasana muza ndoda kushandisa pamudeto so that I'll take like teddy bear then my son and chimwe chacho chinenge dog whatever. So this side is covered, at least ndongopinda chipawo Kumbi. So mainly I was there just to support Kumbi, like a wingman, support her here and there, and at the same time encourage Mudeto to enter mbele. So it was fascinating, but on my side there wasn't much of preparation, only the way in create the poem. Because I have to rehearse it over and over again, not just to mambla. So it was more of a exam because ndakatomboka started throughout the day, but at the end of the day ndabata munyana. So in a nutshell, that was mainly kusati kwangu. Zvimwe zvacho ndakazongozuzwa no, I'll just flow with the flow because since Kumbi na Nyasha are the main actors in the game, so I'll just flow kwa chena jitira nyaya chwairo because
could you prepare more on my side? You might prepare, but it's not the way the flow is going. Because ndangazanyazoziya kuti vachafamba nekupi because kumbi just throw the shit vatati ndoko munongoona yekutamba, don't worry, munoona yekutamba. So ndangokandwa waona yeah, that can feel good. Yeah, but overall I enjoyed being part of the of Mdeto. Tichingofeature tichipinda chibuda. Yeah, but yeah, I can say that was more of it. Yeah, niye kuseta up manje, you know that now zvazasiyana nezvandakaita zvekuti ndakagara ndakabata kana foni yangu ndishandisa laptop yangu up my setup manje foni yangu yafanira kunge iri pa stand kuti inenge yakazvimirira yega ndichimhanya. Yeah, setup iyo. Yeah, and I think just to thank my wife as well, because aibva achibvunza kuti saka zvakasiyana zvacho zvakuita here, foni haisi kudonha here, zvinhu zvako zviri boy here, you know, that kind of thing. She was supportive on the side. So yeah, that was more of it. And yeah, from my side, yeah. No, yeah. Not really. Regandi ede kumbi bag. Dogu isa nyasha. Isa nyasha. Okay, nita yako. Nukunzoma ego. Okay, mendi vise apa. Right. So, 1 second. Ndaisa avese because I feel like pane paskipiwa nani na kumbi nezvakazaitika nezuro zhizhi. I know kuti most of the people pamwe vachazida kupinda vachitaura zvavachataura kumbi. I feel like he doesn't want vanhu kuti vamunzwire tsitsi from the way I was talking to him behind the scenes. By the way, tazokwanisa kuvata na 5 o'clock because it was not easy after the live stream, because I had to call Kumbi, I had to ask the sister kuti apologize kune the sister pane zvanga zvaitika, and to make matters worse kumbi kwakune vanhu vanga variko. So if these people are watching me right now, let me just take this opportunity to ask for forgiveness, because ndakazozwa kuti kumba kune zvimwe zvakazenge zvakuitika, vanhu vananyatsa kufara nezvakaitika. Saka let me just say I'm so sorry kune vanhu vese vanga vakateerera kupi live stream yedu yanezuro. It was not meant to end like that. Saka I'm just humbling myself ndichikumbira regero, because I know kuti pakaiswa effort yakawanda and vanhu vanga varipo pakusupporta Kumbi, but at the end of the day hazvina kuzopera zvakanaka. Saka ndati ndikumbira regero, but then vanhu vachapinda mubox. I think Kumbi doesn't want people to feel pity for him from the way I was talking to him, and also ndazombotaura nemusikana wake nhasi. She's a cool person, and yeah, tataura about that. Ndikabva ndatongokumbira regero about that as well. So we are cool, and vanhu ndanga ndisina kukwanisa kubata ndo vanhu vanga vari mumba mana Kumbi, andakwanisa kuvabata vese, but I talked to the sister yesterday and takanzwisana tikazombopinza futi doc kuti vanga vachibatsira nesu, tikapinza na sister Eunice kuti zvinge zvichiendeka zvakanaka, because panga patricky, handidi kunyembera, it was tricky, and I'm actually happy kuti the sister havana kunyanya kuita sei kuzonyanya kuomesa zvavo musoro. She actually accepted our apology as Shemarians, because vakarwadziwa zvisingaiti, and not the way yavanga vaisa effort kuzoona brother yavo ichiitwa zvakadero. So tavata nhasi tavata na 5 o'clock. It was not easy, guys, but I'm actually happy kuti sister kunyanya sister yake, because ndoziva kuti anosupporta Kumbi. So Kumbi ndauya futi kuzokumbira regero pamberi pemashemarians pazvakaitikira. Sister yako kana ichiona, I have to apologize again, and your family nevanhu vese vanga vari mumba vachiona, and also nemusikana wako. I'm so sorry nezvakaitika nezuro. Oh yeah, no, thanks to you for just detailing it out like that. Apology to accepta kudhara ichi kwakungoita se kwakungozadzisa, and I'm glad kuti wangomention hako like the way andanchifila.
anga abatikana zvikuru anga asiri inini ndakatozofunda kuti wozviye izvi zvinofanira kutsamwa kana wadain's go. You know, like to be honest, I'm not easily moved. So matorero andakazviita ndakangoti zvinhu zvinongowanikwawo mukutamba but ndakazoonawo ndakungonokerwa, so there were people vanga vafila kunge maybe hazvina kunyatsovaitira zvakanaka, so ini ndazombenge ndakuda kutotsamwawo kuti maybe ndofanira kudzidzirawo kutsamwa, kutoti kana zvikanzi nyaya yakaitika so ndofanira kudzidzirawo kumbopotawo nchimbotsamwa. But you know, it's not me, it's not how I respond to things. And you know, here we are a family and I know kuti zvinomborasika zvichidaidai, so but it's fine, it's all okay. And it's yes, yeah, that's basically it. And for my granny, I know kuti vakandisendera message, vakandisendera, but at the end of the day, I'm not here to fight with anyone. I'm not here to actually nyadzisa our grandma, but for the meantime, vakandisendera message, vakandisendera. And I don't have any issues with you, grandma. Like I said before, at the end of the day, so I couldn't even respond to the message because up to now I didn't understand what that message was meant to mean kwandiri. So ndozvandokwasa kutaura kuti gogo ana issue nemi and tinongokuti iwo rambai muchikomborerwa nezita raJesu. So rega ndichasei ndiedhe vanhu handisi kuziva kuti ndiona wandofanira kumbodhiropa apa. Rega timbotiraya kuti zvokumboisa mumwe vanhu tiri 4 because asamboedha vanhu vakawanda katirara. Tambozvizama mirai tione. Tizvizame kuti zvoita here. Ndaisa linki maybe tichaverenga kuti vanhu vangani vachapinda. Then mopinda motaura maybe 5 people, I'm not sure. Then tokurumidzawo kuzorora vamwe. Ndaisa link ku comment section. You can actually click the link, but ndokumbirisawo vari kuuya, please ngatisataurewo nenyaya yakatika nezuro because a little bit sensitive. So who is this Nyasha? Okay. Hello, Nyasha, hello. Say. Diribo, good say. Diribo, yesi kumbi, yesi Nyasha. Nyasha ari pa mute nezeresa kuti ndike kuno. Hello. Murisei, Mashemari murisei. Wow, ndikunzwa kufara. Kumbi neNyasha, you nailed it, guys. Makati indateina timboda kunyepa, and I'm so happy kuti you guys makarongeka. My relationships amwira anofanira kunge ari straight because ndakatoona kuti kune vanhu vakaitwa ngeNyasha, you know, you have to be so confident. Kana uchitaurawo nemafesi wakadzikama uchinyatsonzwa kuti I can stand for this, kana pane zvaunobvunzobvunza. Wow, the things were so nice. Ndakafarira masetups anga aripo. It was so cute. Ndafarira nyaya yebasket. I just love the way you know explain zvinhu kuti zvishodheriyo pane paunosungirwa nenzvimbo haisi zvekunyepa ndinombozvitawo kuti unosungirwa nenzvimbo, but thank God you managed to do it, Kumbi. Handiti? Thank you so much. Doc makaita basa nekumhanya. You made the things happen. You guys keep this up. Shema tokutenda stereki because hey, you don't know how it takes. Zvinenge zvichingobohwa sometimes this time usina kana vekumbotaura nawo, but unongozoti timu rekwangu Shemari Nyasha, thanks so much. Ungadai wakaramba wakatyoti kusaidi kwako kuseri vanozoti chiba mnini, but they are all good people. Mainini kuseri uko vekwaKumbi kuti tendere send more love to mainini because it's so awesome. You guys makatikoshera, muitoti channel yedu ifambe boy ichidrevwa naSisi Shema. Keep this up. Oh, thank you, my Tabasa. Sure. Right. Nganditanga manjenjenje ndovatanga. Manjenjenje sisi? Mfana mningina.
Nyasha uri mbuya, mainini mbuya wangu ndimamoyo. Saka gogo Nyasha. Yes. Hey, guys, that was so great. Taka enjoy. We had a lovely time. Nasi ndatomboiplaya futi. Ndichida kunyatsombotseka, unombonyatsonakidzwa ndichiona. The setup was just so good. It was so great. Doc, vanongoda kunyatsoziva kuti hanzi munokwanisa here kumudzidzisa for her to be a doctor. She wants to be a doctor. Saka hanzi doc ava, saka vanokwanisa kutondibatsira kuti ndive doctor. Ndikati yes, zvikanzi that is a good person. Achiona muchimiramira muchimhanya-mhanya. That was so good. Well done, Nyasha. Nezuro enzi wakafanana naShema nasanzi wakafanana neni. Saka iya ndichezoti. Hanzi Nyasha akafanana neni nhasi. Kumbi wenzani ndikamusikana kari kunditi hanzi Nyasha akafanana neni. Kumbi basket. Yeah. Kumbi go MC when you go. Achapinda busy ka. Ameno musi wacho totoseka. Zvinokumbi wacho zvaakarongeka dai atori padhuze atoyaita zvese. No problem. Mwana zvadzamba medu mabharuma. Kumbi oti we zvibregedia enda kutomutya ini. Akutotyisa kumbi wacho because zvekuzonotora miti zvekuzonodini hatichazoti tonotorawo kupi. Dhoko vakapinda bhizi nekunochekererawo muti. You guys, you were busy. Kunodimburira. You guys, you did so well. It was good. Keep it up. Kumbinda utonotsvagawo basket rangu ndikabva ndatozokungoti handitorinawo basket repicnic ikwa. No, even kana inini pandakatoriona I knew this is a nice thing, but kuti ndiritenge ipapa mari yangu yainyasondirwadza guys. Zvakaoma, but anyway, we now have a basket at our home and kundiano vanondifonera during live. Handichokunzwi. All right. Muri kundinzwa? Pananga kufonawo vanhu vanongotadza kuziva kuti 5 to 8 inguva dzakakosha. Saka anyway, keep it up guys, we are waiting for bye. Thank you. Aya. Amachinja anondinakidza zvangu. Right, mina ndiedze mumwe. Shero. Really say guys. Hello. I think my earphones angu mira alright mondidonedza ndise mamwe. No, ndikutoti face yako. Whoa, kushata. Wati kuneta ndaiwisisa. Aiwa kuneta, I had a busy day, nandiri busy the whole day. Ndakaneta taurako. And I had to go out with the kids nekuti it's a lovely day. Vanenge vachida kumbotamba nemabhasikoro. Okay, let's get to the issue. Guys, you nailed it yesterday. You really nailed it. Thank you. Nyasha inini waindinyemudza magrapes. Apa madira ndeta magrapes ori kungobanda maapple. Ndikuti mbodya kamagrapes ungodya on my behalf. Asaka mapedza kamagrapes palazi. Akazapedza. Akapedza ina ndakutombopuhwa. Guys, I'm thinking of iwe una kutombondipa ke iwe. Aiwa so unondiofa. Unondikofa wozvinzomudheti wako. Aiwa. Taura Sharon. Ananzarisa. Doku toda kutenda my doku kunyanya nekukutenderai kuuya paplatform nekuti dai vakada kusunga player zvaitongofa zvakaload ende makagonesa. Thank you. Thank you. Brother Kumbi tinokutendai zvekare nebasa ramakaita, maeffort ese taanzwa zvamakapindana nazvo. Haiwa tinotenda semakarova. That picnic ndakaichiva kuti handisati ndamboitirwe. Ndoda kutombokumbirawo tapedza request.
aiwa marequest iya ndaitorra kumba kunoku ndakati I think at the end of the day we have to accept kuti zvatiri kuita izvi pamwe kainvestment tichaona kuti zvakadiwa tinogona kudiwa after this saka haisitata kutoita entrepreneur mindset tata kutogadzira zvekuti guys makagona vana shero zvese zvamamakadhekoreta it was just lovely makagona makabetserana masisters ikoko haiwa takafara nezuro takaseka comment section uku ina handifariri kutaipa but kana ndiri panapa ndotaipa zvokuti ndiri mucomment section tichifara zvedu saka thank you guys my earphones angu akungoti recharge saka regai ndidonti alright ndise Lincoln ane nguva Lincoln alright iri bo alright Lincoln Lincoln zviri sei hapana ndepi kurova ndiripo ndiri kumateresi taura tinzwa observe asi uri lecturer taura tinzwa haya deti takaiona nezuro yanga yakabatana like planning it was on point. It was really awesome. Zvinogona kunge zvakazoitika zvakaitika zvazo pateni. Hai mungoziva kuti panofamba chakanaka mhepo dzosumuka. Yeah. Saka ndasi kuri hai kuri bo chando chetu. Ko doko dressing ya doko akaona sei? Kuseri. Wangati vari kuseri. Kuti unga ameno kanga island kwa vaibva nako. Doko aita unga sweet kusinika. Ndichatombotenderana nekuseri ndombonotora manotes. Boyo, Lincoln wanonoka kuuya ndikuzviona. Nonoka. Ndakuona comment yako kwasvika. Problem ndichiri kupasa saka pane zvandiri kunyora ndakateerera kuti ndiri kunyora ndikuita sei. Utori kubasa izvozvi? Iri bo, but uri kutsvukira mazuva ano Lincoln iwewe. I think kugara ndingori office ndangu chikuru. Wakazoitwa taken? Ayo hansati. Hansati. Iri boy wa Lincoln ndikandimbo at the last maybe person or two then tobva tapedza live stream. Iri bo. Thank you. Yeah. Pana nonzi Clara Hove so. Sister Loka say. Hello, zviri sei? Bobo, kusei koko? Kuno kuri bo, nangopindawo mubox but handisombozva ndoda kutaurei. Unoda kutaura kuti mudheti wangu uri bo. Aiwa, mudheti wangu wakarongeka takaona. Zvakanaka, aiwa. Handina kumboziva kuti zvinotostresa kudaro kuronga mudheto vanhu vachimhanya-mhanya, vachikwira nekudzika, vachidii. Saka I think zvinotora ndingati chiko. Zvinotora nguva yevanhu, effort yevanhu zvese, saka zvese zvine zvida kungotendwa izvozvo. Then Doku tinokutenda, Doku vaiteerera nyaya dzevanhu, vane makuhwawo futi. Handina kumboona waita anoteerera nyaya dzevanhu. Waiter, Doku was that kind of a person angangoriwo achingoita yanenge achiita ari kutengesa unga achingoita yanenge achiita vachingoteererawo nyaya dzevanhu vari pavanenge vari. Aiwa, alright, tapabata Doku, motitenderawo kuna mai Doku vakakubvumidzai, maruva avo akapinda busy, teddy bear, zvinhu zvamai Doku zvakapinda busy nekuda kwemudheto. Saka motitenderawo kuna mai Doku, Kumbi. Aiwa, takaona kuti wakarongeka, unogona kurongedza zvinhu zvako. Ndakanyatsoona kuti zvaitarisika. Veni nyasha.
Nyasha ndambonyora Thank kucomment you. section ndikati Sharon akakuregerera chaizvo. Because iwo wakamhanya uchimubatsira uchiinda naye uchiita zvese zvaiita. Mwana asi zvakaoma hazvo. Nyasha waitsvaira wakavata ndiani? Handakutsvaira inini mumba. Akatsvaira. Anebva akabatsirama. Handina kukubikira breakfast in bed. Usirimi chini. Palaive airola mani. Ndakakunguruka kuti spin kudai. Palaive airola chimutambidza chikafu. Ndikatsva maoko akatsva. Iwewe Shero ndiwo wataura kuti ndakamuregera ndikati ita zvinhu zvako. Aiwa, concept yangu was I was not supposed to be too much involved kuti tenga ichi chinhu changa chiri idea yake saka ndaida kumualawa iye kuti afunga kuti ndoda kutenga mapichis here ndoda kutenga chii kana adero toenda tese kuti ndisamuudzira zvokuita nechinhu chake ndo point yangu. Alright, ndapabata. Aiwa zvese zvinoti another extent pamwe hangu wananyasa kumubisa effort I don't know but ndakumuudzira zvokuita nechinhu chake aizoti ndakamubvula. Sevanhu vanga vasanganawa nenharo vega nditi wati ane nharo saka pakona pangu pano achironga achiita zvake zvaanenge aita zvese tikazoona sisi vachinja ichi zvinenge zvaisika zviya zvachinjwa zvanzi vedu ndamuda chirunji ngatibvisei blue iyi pazasi ngatibvise iyi ipapo aindiignore toti ndosaka vakazoregera alright ndakunzwisisa kuti saka vakazongosiya ukadai wachiita zvinhu zvako wega. Kana achida kusundirwa ndaizosunda hangu asi zvokuchuza zvaanoda ndo concept inachira kuti ndaisafanira kumuudzira kuti chinhu chandakangomuudzira ihembe yandakangoramba chete zvimwe izvi zvaiita hembe yaizosiya zvese panze. Haleluya yese panze. Aiyo ndakati no because aizotupa ndini manje. Zveshuwa because vanhu vanochinjirudza nyaya zvanotaurisa. Aiwa, alright, isako vamwe Shero. Thanks. Lady Gwagwa. Alright, thank you. Okay. Lady Gwagwa. Nasi Lady Gwagwa vakachira. Lady Gwagwa vakachira inda. Alright, thank you. Lady Gwagwa vakachira dzikisa rimwe device. Vakachira. Lady Gwagwa vakachira inda. Kungochila hangu. Ndimi last caller. Ndidzime TV. Oh sorry, ndandichiona pa TV. Yeah. Lady Gaga. Lady Gaga. Ndapatiwa kumacomment dokuka ndoda kukomenta panyaya yamatedhi bear. Vakomana vechikava havazivi maLovington saka nyaya yematedhi bear vakatibata nevamwewo vari kudzimba uko. Sorry, nhasi handina kuisa pastand phone. Nevamwe phone yangu inogona kudzima kwa-extremely low battery. Kwai nevamwe vari kudzimba vedu vedzidzaiwo zvinoitwa izvo. Moziva teddy bear is the in thing because vana mama kana vazodaidai mubhedha vanokanda zvimateddy bear and then zvimakadho you know adhoku ipapapo ka big up. Thank you. Tinotenda family yenyu yese kubva kuna Muroora kusvika kuvazukuru kutsigira zvinoda baba because family unit ka iri kunetsa mazuvano but this is so awesome, very awesome. Kuratidza kuti mhuri yenyu yakarongeka. Vanhu vamwe vese takatarisa ngatiradze kuti mhuri ngaironge kudai haikona kuti mai kwavo baba kwavo vana kwavo tadzidza kubatana kwemhuri kwamuri. Well done dog. Ende chimwe chinhu chatadzidza pamuri dog toda kuudzanawo isu tiri mativi mana enyika, humility. You're a doctor but so simple and nice nevanhu muchifara. That's it. That's life.
Thank you so much. Yeah, life Ajanti is too yangu short. Doko. Kumbe anyasha wakachena samwari. Ndatomboda unobvisa kepu kusunga kangu kadhuku. Ndo thing manje waita iyo nhasiyo. Kadhuku ndo the in thing. Kumbi. Kutoshamisa zvekuti ma-earring azobviswa vamwane ma-earring. Angani ma-earring ndazopfekawo angu eZimbabwe. Ndapfekawo angu eZimbabwe. Ndikati ndiri kungoenderera. Uyu mudheko uyu chemaka hatitombodi kuti utopera chero zvikambomira asi zvofanira kudzoka zviri pafaya. Ndikati tozoplana futi kunext because izvozvi dambudziko ripo rekuti ini nyasha ndomuziva kumbi tandamujaira vamwe handivazivi kaini kuti ananda kuya pamudheti pamberi papapo zvako God allowing Mwari anogona kumurira vamwe. Ndakawasa kuti fascinator haiti. Waiti makazoti haiti manje. Fascinator haidliwe masadza ka inoitwa tumafinger food tumai fascinator ka kwapfekwa fascinator hakuchadliwi inonzi haiti fascinator. Saka tinenge tisingatoryi paegere papo. Hameno muridzi wepati mutandaita fascinator chini but fascinator birthday inoita anonzi mafinger food. Inini ndatogadzira zvangu ndinazvo zvefascinator handinenge ndakatopenga musiwo. Fascinator ndindakatokumanikidza muridzi kuti todawo kumbopfeka zveEngland izvozvo zvindiro izvi. Royal Ascot kunoti noiti Royal Ascot. Tokuda kuitenga paonline ndinore futi. Ndachidzoka pashema check out what's going on the 14th. Ani makati 14th. You want to make it manje Lady Gwagwa vachakutambirai ndinotamba veduwe shema ndiri kureva nhema. Dambudziko ripo mozoti. Dambudziko ripo nderekuti musi uyu kauyo hatifaniri kunyatsa kuridza uyu marecords chaiwo because tinorohwa nemakopi. Saka atitisusu. Aiwa ndikaimba nomuromo zvobvumidzwa. Asi tichisai malyrics enyu musazoisa avo vanhu chaizvo ndo zvatichatoitawo kuno chatotsvaga zvihosho zvedu muchinja ndoti go ndochinja ndoti gi handiti aiwa well done kumbi well done my son ramba wakadzvanya giya iroro rokuva creative. Vaikuti murungu nanhasi uri murungu zveiwe. Leti Gwagwa imimika mofanira kuti tozondibata tozokuedhirai pauyu because ka indiri kunoku uyu guitarist ari ukokoko tofanira kukupaika raw musi wacho. Wepati. Because ndikuchanisa miromo pakuimba hamena kuti tichaimba kuti chii asi tichange tichitamba marecords enhema vachiridza magiri tatotsvaka chihosho hamena kuti tichatsvaga zvevana here zviya kune kwakaoma. Dheti racho rachinya kuti rota yakatotinga yakarongwa kare saka handinonyatsa kuziva kuti 14 exactly rakakuti vachapusha kuti inde pasunday before or after ndichataura navo because panenge pari pakati pevhiki. Dai vanga vagona kuisa pana tuwo rufu pasunday apa papachapfuta moto. Sister Manjenjenje vacho vadiki manje. Sister Manjenjenje mirai musadropa imimi ndiise Sister Manjenjenje kana musiri kuona link. Sister Manjenjenje kana pamwe charamba chiplana nawo kuseri because Tuesday pari triki pakuti pakati pewiki. So handizozivi kuti muridzi wacho achati kudii handingakwanisi kurongera munhu chinhu chake guys. Aiwa tinongoita zvavari kuda ivo you know.
ngaitobaka musiyoka vanhu vasina mbona ichitamba kamusie ndakutotamba zvakasimba ndichitamba ndakapfeka high heel pusha kana ndiri kaikaitwa Sunday ndopusha zvinhu izvi ndonyatsoseta. Muchazoziva Lady Gwagwa chaivo musi iwoyo. Pane munhu ari papapa ndivaoni manje pane anonzi Sister Clarissa paregai tivaedi. Sister Clarissa, say hello, how are you? And we are there. Yeah. Andiyakaona kuti ndiani regai ndiise TV ndigomuta though. What need to papa bigger screen? Yeah, that's better now. Ndandisiri kunyatsoona. Yeah, ndiri right Lady Gwagwa. Tinosangana chaizvo kuma functions. Amunoorganiza imi ndodangoti rambai makadaro. Wow, munondiziva chaizvo. Ndanisina kumboona yangu yaya yokudengezera yaya. Yeah, ipapo munenge maita inonzi close the door. Open the door. Ndoda kuita contribution yekuti ndotanga nadoctor. Ndoda kungotendawo mhuri yenyu, mukadzi wenyu kunyanya, nokuti it's not easy for isusu vakadzi kuti tokupai permission. Tinoda kutonga too much, asi ndinoda kungoti sandombe kune mukadzi wenyu nemhuri yenyu yakakusupport big time. And I just want to say you are so humble and makaita kuti mudheto ufambe. Saka tinongoti rambai mukashinga rambai ndongoti kuna mondi svitsiro shoko kuna mother moti thank you so much. Thank you so much. Varikuzwa vari mucomment section. Ipatewo kuseri ndoda nhamba yenyu. Alright, ndokupai. Then kuna Kumbi warondedzera hako zvawarondedzera singada kungoti mwanangu wakaomera. Mara isinazai, live your life, spend it. Nokuti shamwari life is too short. Uchingoti haiwa ndandisingadi macho. Roshe ikabvunza Lady Gwagwa those chocolates kaukaona wapiwa soga. And the support they gave and ndoda ngokuzoti pako wanga wakarongeka hama ndaita kungoti uchazobata kagitari wozomboimbira bichana negitari like what you did last time, but ndoda ngokuti big up, you nailed it. Thank you so much. Thank you. Then kuna Nyasha. Unfortunately, handina kukwanisa kuti ndikuteerera uchitaura. Asi ndinokuudza kuti you were on point. Dress shamwari. Unopfeka size anugonditumirawo. And I like makupedza waibvunza zverasta zviya. It's true Kumbi kuti vabereki vamwe vanongoti wari kwamusoro kantaita rasta haana future yakanaka, vamwe vanoti anoita madrugs, but these days ukaona munhu achikurambidza kuita zvaunoda I don't think kuti it's good. Munhu yeye is not for you because Let's go manjenjenje vanga vamuya. Ndichacha ndinde mukitchen. Alright. Saka Nyasha ndandishamuzwe wendichiti haiwa
zvako zvanga zviri on point and you were eating kuratidza kuti chero pamudheto is not something chekuti munhu anokwanisa kuti handidi kudya nokuti ndozonyara mukomana. What you did yesterday was really good. And I just want to say kuna Shero, isusu mashamarians, you introduced us kune this mudheto. And isusu takuto expect every Sunday kuti tinge tichiona something. This is very good. It's a lesson to both vanhu, and we are learning kuti zvimwe zvinhu hazvisi zvinhu zvekuti tinokwanisa kuti totsikirirana. Kana vanhu mava relationship kamunenge it's a give and take situation. It's not supposed to be controlled by somebody because muri vanhu vakuru vese. And maybe and also my backgrounds, they are different. Saka kana my background are different, you need to accept zvinenge zvichida mumwe wako, embrace it, don't change somebody. Yes. Yeah, and then birthday iri riri kunzi musi weTuesday. Ndaombera tokumbirawo zvinhu Sunday. Tinenge tiri vamanjenzende kana vachikona, please vamanjenzende. Kuno kuplus 4 unongozwa kushift seshift. Saka ndiri kukumbirawo zvekuti Sunday ndo yandinenge ndiri off, ndoda kuonawo birthday rako and ndichange nditoriwo mukati noti ndiri kutonotsvagawo chiheti chiya nedress yakatowana kudhara. Saka ndikumbirawo kuti birthday ritwe neSunday, please. Ndiri kuombera kumbiro. Mototi pa present zvinu first. Present pamberi hanzi chivhura muromo handichikwanate zvarakendwi nemaoko. Aiwa tinenge tichitongoita sekuda kwenyu nokuti isi tiri kukukumbirai. Yes! Motondipa present tozotangira ipapo vhura muromo. Aiwa tichauya kuna Shema kuzotipa nhamba dzenyu tobva taziva kuti muri kuzvifambisa sei, asi chikumbiro neSunday veduwe patinenge tiri That's fine, not a problem. Zvese zvakangonaka. Thank you so much. Zvese zvakangonaka. Zvinhu zvenyu zvisaita pamadiro enyu asi maita kumadiro emashamarians. Tinongotenda kuti maita henyu nokuti mozotiudza time so that tigare takagadzirira. Handiti aiwa akawani. Shero, Ashema anokupai nhamba dzangu anadzo. All right. Shero, big up. Wakaita iga. Wakatotiradza a new show and we are looking forward to every Sunday. Wow, let's see kuti ndiana nongwari willing kuzouya, but let theme are different. In already ndakatoita simple one ndakagara pachair and admire ari pachair pakewo. Vakaita picnic. Arizozokuti vangone akaita sei. Chero vanenge vangoita isusu tinenge tiripo tichikusapota Shema. Hati zvaitika as long pane mudheto chete. Chikuru mudheto. Vatauta mudheto wacho bosina hapana ndichaziva izvozvi arimo willing kuti agoita ke mudheto achinda pauyu handivazivi vanhu right now varida kuuya. Pane mukomana kudhivenda vamati are you taken vakati not yet. I think varipo. Asikana vamboshai. Vanzoke kuzoita mawaita. Ndati kudhokti nakumbi musanyanya kuvasiya kure because havakatigonera vachiita waiter they are very good. Saka panozouya hako imwe next couple you can
kana pashayiwa maweight I think Kumbi naJoku vanenge vari kuita sorry henyu Kumbi naDoctor kutongokugadzirira Nikoni guys musati mapedza kuenda kagogo ndada kuti pamudheto guys aikona kuzoti wauya pata paka vanhu vanotanga kuzofamba vachiti mire wait a second vanhu vanotanga kufamba vachiti takaitwa zviizvozvo hatina kuzopuwa mari hatina kuzobhadharwa kana uchida kuuya uye uchingozoti I want to have fun if you're gonna spend you spend but don't expect kuti Shema anofanira kundibhadhara chinhu ichocho ndo vanhu vangu vandinoda hangu because before I know it totanga kufamba vanhu vachinzi I want you to pay me back my money I want you to pay me back my money handizode izvozvo. Aiwa vakadaro vanobhowa tinoda vanhu vanonakidza avo vanenge vakuzoti mari kavanhu ngavatoziva toti iyi ichani haisi yekuti mari it's for entertainment and as well of teaching as well because mabvunziro zvawakaita uchibvunza adhimayaka wakamubvunzawo zvako and all those questions wakabvunza they were really good and aritwaona nyasha nakumbi questions akabvunzwa they were really good. So I think our children will be learning from that, to be honest. It is a very good show. Yes, very true. Yes, very Lady Gwagwa kanjani? Shema babai. Lady Gwagwa ndokatai. Wabvumere kuita birthday paSunday sawi. Baba Shema. Baba handidaiwa tinoita chero. Remashe Marians akoita Sunday. Then hatinoita. Family yako ne other friends mozoita henyu on the actual day. Motouya on the actual day Lady Gwagwa futi. Oh, on the actual day ini ndogara Coventry mogara kupi? Padhuze apa. Muri Birmingham. Mati. Aiwa ndogara Scotland. No, Scotland. Wow. Scotland is 6 hours drive. It's better to fly. Actually, it's better to fly than to drive. Shema mokuwa number na Shema kam. Alright, Shema, how do I get her number? Munoti text ku Instagram. I think ndakakufollow pepa. Makandiona ndakakufollow ka. Text a number of people. Thank you. Quite a number of people as well. Follow. Thank you. Taura futi stare ni Lady Gwagwa ne page. Lady Gwagwa events. Ku Instagram aditi. Ku Instagram, yeah. Alright, maita basa. Saka basovumbilana kuti chiko ndausanzwa matiko ne Sunday is fine. Sunday yakangonaka. Anje tispenda kumasonzere. Sunday yakanaka. Manje njenje. Tutora namba. Kana iri Sunday, Sunday inoi. Andichazonzwa na Shero if there's anything. Kana iri Sunday inoi handisi kubasa. MC ari pano manjenjenje MC. Gentlemen, the birthday of the year is on the way. No, apa ndikunyatsoona kuti zvinhu zvinogona. Aiwaka teti entertainment all the way from Zwid, Africa. Ko MC ndiye anachipodza. I just am part of the Shemarian family. Mokashema namba toronga. Alright. Pinza vamwenda mbopinda. Thank you. Alright. Shema. Okay, Lady Gwagwa tobatana kufoni. Alright, manjenjenje. Okay. Bye. Bye, Shema. Bye.
kupi wambosimudza ruoko ngwada kuti chii iwewe? Ndakangana. Tati enge nyaya yemudheto. Ungori nyaya yemudheto patati Lincoln, but nani hatina munhu wachoni. Then vanhu vakataura zvakasiyana, vamwe vakati dhoku nemudzimai. Apa mudzimai dhoku anonyara sei? Vanga vambo ndabona muchisajiswa uye ameno kana ndisina kuona Lincoln nemusikana mumwe ndisingazive kuti ndandaona ndisere. Esi atida kupinda pamudheto. Esi ndeupi ye? Esi simudza ruoko. Engejero? Natanaka nabona stara Tanaka. Ndaona Tanaka wekuAngola wewe. Tanaka akaengeja mukomana akanobere akabva kuengeja izvozvi. Guys, munotikwadzira vanhu. Guys, really? Tanaka, are you sure? Kasha Tanaka nzodi kuti mfesa azouya achibubura. Iwe chamwari. Tanaka chamwari, talk to me kuseri. Talk to me kuseri. Talk to me. Atisadi kuti vanhu vazonesana nekuda kwemidhito. Ndakutanga ndaconfirm. I want to confirm na Tanaka. Guys, Saturday so finalize. I have to confirm na Tanaka guys because takabva kuona rini manje ka. Hanza abvuma kudhara. Mufesi wacho abvuma. Hanzi vanga vachida kutofona. Tambangu. Aiwa, okay, chatese aiwa guys, zvimwe tingamboita majokes but pane zvimwe zvatombofana kuitwa maprotocols. Senga pana uyu ka manje paakabva kusaring pamwe panogona kuita a little bit tricky. So ndichanyatsa kutaura naye kuseri chonzwa kuti Dudu vakabva kusaring. Yes, I'm sure aripo kumateresi. Haisi danger. Guys, ndakatoda kuti haisi danger. Ndakataura uyu kuseri guys. Let me confirm first. Tamhanya hedu kuti ningi. Oh hi. Chico. Hey. Uya anoseva chirungu manje akuya. Hanzi? Ndati uya akuya manje uya anoseva chirungu mwana wadhoko. Tinopedzerwa. Tobva tatonorara. Papa manje. Dhoko muri kuzvinzwa here guys. Hanzi zvonaka ari kuanoseva chirungu. Anenge achiti guys, tozorara takwira BP pano takudzwa chirungu. Okay, the two of them guys, I feel like Lincoln ndati mutsvagire mumwe munhu guys. Mukufunge dog ngatitaure panapa. Tanaka akaipe. Tanaka handisi kuti don't get me wrong but ndikuti ndakaona kunge Tanaka akabva kuiswa ring manje sikanisozi kuti nefesi zvinozonyatsa kuita zvakanaka here pachangobva ende tinofanira kudzidza anoita nemunhu wake. Okay, to me hangu I don't have a problem as long as mfesi wacho agree I get okay, it's fine because the end result is not about like matching them up, but the end result is for people to learn something out of relationships. So basically, if they want to come together, they can see. Okay, what I understand about this Mdeto is before we come on the screen, people should try to bring up things that we are experiencing and try to put on a teaching out of it. So yeah. At the end of the day, if they are coming, but it's just to bring other people like informative information about how we can handle my relationships. So I don't have a problem with that.
unless kana kune vamwe vavanenge vaida kuya vari masingo pamwe since Link ati achiri single pamwe mudabva mati angowanawo mukana wekuti asi ubva atowana saka zvinoona kuita futi kana Link abva but before ndamuapprova inini nekuti mufeso wake zvichiri zvitsva guys musate zvokuseka nekuti munhu akabva kunzi iswe apa ring ino iri difficult kuiswa muchigumika very very difficult saka tanaka timbomira uchimbomira mbichana timbotaurana kuseri Alice akabva kutorwa manje okay no but zvemudheto handitataura kuti nyaya dzemudheto hadzisi dzekuti titi wakaendera but anyway not pane fresh utukai ipai Tino yo confidence Tino pane mwambo taura kumusoroko atinzana anchamuzive tanaka is a good candidate but takabva kuswa ring manje guys lazima first what I need to naye futhi atikumiziva vari kumhanyiswa here vanhu vari kungaisa maringi makuti po pressure guys isonga yako ring mukupiwa necessary pressure aiwa ngosana maringi sei but kumbe manje imi mukazotora nguva refu ino hangu amwari nevanhu vanoziva kutora nguva yakarebesa because pana katendenzi kekuzokanganwa manje unogona kuzovarairwa wotozokanganwa kuti ufanira kutodheta ufanira kutoroora unogona kuzovarairwa ka saka hai munoramba muchida kakareminder kaike kumbokudza kuti aiwa tai action yes watinyasha kupi unofanira kutombotanga nyatsa kugadzirisa atenge mabhasikoro anosvika kumob because hatisa kuti munhu unobuda ziya achibvage kumokwe hapana nawe kuzotambura kutambudza mwana wevanhu uchimufambisa iri bodjob. Thank you very much for joining us guys. Thank you very much enjoy the night. Thank you. Kanibotanga ndabvisa dog. Okay. Kumbi, anything to say ne 7 kilometers dzako dzawakatidambira nadzo? Tinotenda Mwari hazvina kuitika by coincidence. Mwari angu ane chinangwa, waida kuti ndi exercise, waida kuti ndione panotengwa maruva, saka no, it's fine. I mean, there are lessons to be learned, papa. And by the way, what we're doing, it's possible. Zvinotobuda, and it doesn't hate kungoudza chimunhu chako kuti takutomboita zvechipikiniki panapa, takutoita zvemudheto, and you don't understand how close those things bring us closer. Instead of worrying, zvabotaurwa nasister +44 vambopinda vakati ngatisadzidze kuomera. I think vangu vachireva ipo paipai kuti sometimes let's just even pazvishoma zvatinazvo and just make that effort. So I'm all happy nekudzidza kwatakaita. Takava nechidzidzo, even Nyasha akatodzidza 1 or 2 things ipapa, saka ndiri kungofarawo kuti it went on well. Thank you so much for the support and everyone who came through. Munogona imimi. Banga ndichaise by the way, banga ndichaise futi paside. That's unlike me. I had to turn a bit different just to impress Nyasha. Changwari Nyasha yo ndakakukrosera marifa wewe. Cool. Kumbi, good night, sir. Thank you. Good night. See you. See you. Okay. Nyasha, good night. Good night. Okay, so thank you. Totaura kuseri vanenge vachida kuzoekera Lincoln ndomutemba, Lincoln pamudhesho ndomutemba, vati kumabhebhi manje handizozive guys. Handizodi kuti vanhu vange vachizonetsana, but anyway,
Thank you very much. Mangwana ndatoona story yekuda kuzotaura. Ndakutaura yangu yekumapurazi futi. Ndadzokera futi kumapurazi. Ndadzokera futi kumapurazi nenyaya yemufeso kwane Rupiri. So guys, good night. Ndakwenda. Ndimbonoona anzi Tina ari kuda. Tina azokonfirmera kuti ari kuda naiwe. Guys, ngatimbotanga tavheta. Guys, zvakaoma kakutaurana nesister yako, brother yako nefamily kuti ndamboita mudheto paekera, then itozotanga kutaurana kuti kunozotanga kuti he ndipe mari yangu yakati pari very tricky. Very tricky. So handizodi zvinhu zvinondipinza muna taisireva pakutanga kunzi takaitwa zvakati tikanyimwa mari pane kumbi wakambohwina one paya sei musiri kutihwinisa waona manje. So bye. Ndakwenda hanzi Linda Musoko. Bye bye, good night. Wanonoka kuuya kalinda Musoko. Good night.